Heria waenda nengoro yomoto. Heria waenda nengoro yomoto. Kana uchida kuenda, utotanga wabeura satani. Kana uchida kuenda, utotanga wadengura satani. Utotanga wadengura satani. Utotanga wadengura satani. Dingu, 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 satani. Black and you're beautiful, believe that. Dingu, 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 satani. Kana uchida kuyenda. Utotanga wadengura satani. Kana uchida kuyenda. Tongo tanga wadengura satani. Dingu, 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 satani. Dingu, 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 satani. Dingu, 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 satani. Oh, dingu, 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 satani. Hello guys, how are you guys? Kana uchida kuyenda. Utotanga wadengura satani. Kana uchida kuyenda. Right. Murisei guys, Murisei guys, Murisei, how are you? Hands na kati have been looking. No, at sat zakwana time. Apa nangoti ganimbo tandara name guys. I'm home alone. I am home alone. Dada boy kariba pa nchati TV. Nchati ndikazi evo. Regadi fano shindira ku life. Ndichimirira time. Nasi ndiri ndega. Handitika ndiri home alone. Saka nandishitoboikana. Ndandishitobheka sitweni ngona wezi ulolo papa hakuna lollipop wena nasi ana ndingawa masiso mazino wena ngoramba ndingodla masiso vana kuchikoro ndichingorumira kusanda kwa masilo esvo ndikandisiyane nazvo ndiri homa alone guys ngati ndikandimboya timbofarita story time tichimirira time yaprofit na 7 handitika tripo makadi henyu avo vamunangagwa zita renyu ndatadza kunyazoridedza kumberi uko right tikuverenga nemumaglasses meli mukuverengei zviri kubuda apa reflection right ndakumhorosai makadiko ravamunangagwa murisei makadi yenyu aiwa zita racho ratiremera kuti tinyatsotaura idu zita ratiremerei ratiremera kuti tinyatsorisumudza sezvariri mashawanya nanda, thank you my brother, how are you? Welcome. Hands father daddies zvavainda kubhora vainda kubhora kwai kune final yeSundowns kuda nePirates kwa neChiefs hameno kuti vaindepi nevana vavo kwai kustadium kuBukeng Stadium ko kwai kune final yeyoyo kune live zvemafinal zvebhora kwai Sundown neChichi hameno matiketsi waya angotengwa ndokwavati ndokuinda saka zvinenge zviri kunzi kuda kuma 33 maskati kwakuine madj ana Casper University vana ana mheno vekuimba vane madj yes anesu saka vana Shakiraka vaona vana vamwe vana vezvikoro vana kuchikoro kwavo vakazara ndokuvakabirawo toda kuindawo kudisco saka ndokwavaenda dhidhacho vakagadha vainachita zvedisco asi 6 o'clock pazashayawo bhora rabva ratanga ndikati enda henyu ina hangu regai ndisara hangu pano ndine vanhu vangu na7 ndachida kutoinda mufunge ndivatobhoikana nevo zvikanzi handei ndikati airtime dzavanhu ndapuwa zvino kuti ndichaenda kubhora hazvichaiti mazviona kamadhairis zvamunonditadzisa izvozvi mhuri yanga ichida kuinda neni ndasara ndoga mhuri yanga ichida kuinda neni nenyaya yekuti maairtime ava ndandapiwa kuseni kuti ndichaisa excuse hazviiti commitment yacho muri kuionawo maiona commitment yacho kuti nditonditadzisa kuti ndiite zvinhu zvangu nefamily sure airtime kuti ndichati redu ndiri kumboenda nemhuri yangu kubhora kwanoda kuenda kubhora saka hazvichaititi ndaona kuti hazvibudi zvoita kuti pamwe kotondisi vadla maairtime yedu vazodai ndikati chiregai chingoenda ndichingogara kuzvinondogodi hanomaona ndiana ilingi reko rari kuisawo naiwe Ethan
haungoisi link rako usina kutikumbira kasha unotokumbirawo panapa ndokumbira kuisa link haungu you don't just put your link usina kukumbira handiti unokumbira tokumbirawo kuisa link tokuchaja woisa link rako kwanzi maingopostipona zvingazoita zvakachizoita kuti ndingopostipona here asi kana ndingokudza kuti ndaenda kubhora mutona ndiri kubhora ndichijabula zvakachizoita unoziva kana zvobuda mastreet umu kune kuchinzi vakatizana mari dzavanhu vakatizana mari dzavanhu dzema-airtime anomaona akadzana mari kwanzi wigi dzeni dzinotengeswa ipa hadzina kunaka hadzina kunakira iwewe kwauri dzakatondinakira iwewe kwadzinotengeswa ndokwanzotengesa inini hazvinei newe kuti dzinotengeswa ipi kana kuti dzakanaka kuti hadina kunaka ino ndakupfekera iwe kandikuziya kuti ndaipfekera I wore it for myself I did not wear it for you iwe inotenga dzako dzakanaka dzakakufita unotenga kuda inini yangu yakatondinakira singatoiti because ndoinotondera nechembere ndoyandotoda usada kundimanikidzwa ndipfeke dzako dzaunenge uchida inini yo ibhoo zvekuti ende handitotomboisiya anytime soon ndatombochova nayo iyoyi ndichitoipfeka every day cheko kusvikira svatanati sorry kusvikira alshotwa arutsa nai wigi yangu ndotukwa wigi dzakashata dzakashatira iwe kwandiri dzakatondinakira one man's meeting iwe wakashatira vanhu unenge wakashatira vamwe vanhu asi kuna munhu anenge achiti wakanaka handiona saka ndizvo zvinongoita handiona I don't have to impress you hanzi ndavamunakagwa makachenai thank you nai apa ndakuona kuti musoro wangu wabhanganyuka ndikandingotora chiwigi ndingoti fe zvondotonzi ndipfeke wigi brazilian shiwakuyapa brazilian nditombotanga napo aina kuti ndiye palive haiwe ini ndine wigi inenge ichingori apa yekuti ndogona kukanda musoro mangu ndikangouya iwe kuda ngotsvaka nyaya kuda ngonzunzo wakomenta zvokumba kwenyu watopedza kumba kwenyu watopedza here kuti kune vane zhara izvozvi kuti vane zhara umbotaura kuti kune vane zhara nimira ndibokukavhai wakutona zvowigi dzavanhu yaona kudaro iwe kwai vamona kora neredhi ndandiriko kuchiswimming costume ndandiriko kwakora wena ai ndandiriko hapana nditega asina ngokurudza kuzviona ndikaita hanimaona saka guys nangotega timirire du prophet ava tichitaura nyaya nditika tichitaura ndichapfeka kusvika kuti eke tete magume muri seiko muri sei how are you guys mese muri pano thank you for coming thank you for being here thank you for supporting guys we love you so much mese nemaghosti neatisingagori kudedza mazita tinokudai handitika pombonokai sunungukai as long as musiri kuzotitukirawo pamba pedu muzotitukirawo kumastreet pano ngatifarei titseka handiti munhu wese ari welcome pano munhu wese anodiwa pano farai as long as musingangotituki chete muzotituka maenda uku kana tiri pano tichifara hedu nokuti pano ndepekufara pano hapasi pekutukana pano hapasi penegativity handitika right so guys what's the nyaya nhasi regaiti tine maminutes mangani before 7 dzachaya kuti prophet wayo vachazonditi kwai mundifonere na8 prophet regatimbodai guys vaya vakambohurigwa nevarume neshamwari dzavo handiti topiki takaipromisai kwai mwana wakashama kwastanako mwana wepizve mwana wekupi maglazi akapfeka ndiye maziso zvino handingakupi ndikakupa maglazi emaziso manje inini handigoni kuverenga ndisina ndototambura kunyatsoverenga ndisina maglazi handinyatsokugona kunyatsoverenga ndisina maglazi handitofariri kumapfeka every time tariro chidanda dzoka futi kuseri tariro kudanda dzoka futi takachinja munhu dzoka futi kuseri tariro chidanda dzoka futi kuseri munenge makafonirwa musina kudaira foni namba dzamusingazivi ndochokwadi chiripo because pane call log randinopiwa namba yako yakatofonirwa but vanodaira handitika tsitsi welcome all the newcomers welcome pano papeji ndepekufara handiti pano apa ndepekufara tinoseka tinotaura dzemubedroom tinotaura dzemuupenyu tinotaura dzekurohwa tinotaura dzekurambana tinotaura dzese chatisingadi chete kutukana handitika kutukana ndochika chete chatisingadi hatidi behavior kutukana handiti maona chete asi zvimwe zvose wasunungukai tine 45 minutes bo tikawana chero 3 macollars right isai number guys timbonzwa avo vakaitigwa mashure nevarume vavo wokuti indakambokudza nyaya yeshamwari guys kuti shamwari musowo chaiwana chaiko yakati kudubu nemurume wako ndopauchaziva kuti shamwari iko dzaiko zvinoka angove mazhinji vazhinji vacho angove mazhinji akusisina andimazviona saka toda kumbotora vanoda kumbosheya nyaya dzavo handika kuti weduwe inini ndakasangana ndakapinda neyakati bhururu wawaifunga kuti bhururu wako inonzi betrayed by a friend munhu waifunga kuti she's my friend kana kuti he is my friend womubata akati pambedha kungunguru nemukadzi wako kana kuti nemurume wenyu hanzi ring light renyu riri kupi ring light ratogwa nemuridzi waro
ratogwa nemuridzo rasirangurira Shakira saka kana chita TikTok unombotora blight rake ninge angachipeta zvaTikTok ninge rangambotogwa rikaiswa mheno kwavanoitira kunikuso ndakadzingwa mustadika ndakacreata yangu yekuti havapindiwo anstadzirwa aiwa kombonoka izvenyu right saka guys hanzi it's raining here in Kapa kuno kwaiwa kuri kutonhora but hakusi kupisa hanzi our sisters are doing the most kwastana kupiko ini ndombozviona here handisi kumbozviona ini kana ndisimo mastreet right hanzi my friends would never okay lucky you lucky you asi vazhinji vakarumwa ini ndakambokudzai guys yangu yokurumwa nabhururu hani ndakambokudzai kuti ndakarumwa nabhururu inini chaikurumwa kuti kopo nabhururu mai mwana munhu wandaitotora imi sihle wakanditira zvinogara zvakadaro mufungi wanga ari muzulu wekudhebhenuku mazuluka zvakaoma haana kana chifiye kana nyadzi kana kudi mai mwana kunzi kopo nabhururu mai mwana apa enda kuzvibata guys apa munochandoti zvinenge zvidengerasi chii sihle ichonga sisifufuso komurisei aimuka makuseni ega ndiye munhu aitotara number 1 kuya kuzondinokera handiti uvukile ukupi mama Shakira vuka ondimutsa hanimaona tomuka tichinda tise kuchechi mazuva waitaenda kumaprayers kwapastor kunonzi kwapastani kunonzi universal hanimaona kuuniversal tokuenda kuma9 toti bhururu wakuna tibhozvo raitava naibhora uya tichinda kumapray chidini mai mwana ndako dai ndisina kuobatswa nomwe musutu mutswana anonzi Refilwe akahowa titaitamba tiri chigrupu so hanimaona kwete kutamba kwokuti kwakuri kwokuti tiri panikikiri pabhora kazvezvekusangana mubhora pabhora panetibhora nene timu yangu yebhora ini namona ndingori munhu ari active nenyaya dzemasports ndingori munhu ari active so naturally I am active kuchikoro ndaita zvese bhora basketball swimming ndaimhanya ndaita zvese saka nanhasi zvichirimo ndozvimwe zvinoita zvislowe wokudi kuti tinyatsochembera zvokudaro because apa body wise apa tinenge tichakagwinya tichipo antimaona saka ita community team yangu paya yebhora community miri kufaya madzimai auyawo zvese nevana vechikoro tatopedzera futa spirit yamatimu tikati nevana vechikoro yecommunity yemadzimai yeko taitochallenge chiisa mati pastike chinotambonewa kune mamwe maarea ebhora handimaona muno muSouth Africa muno handimazviona zvakanaka zvikadi kune imwe nzvimbo inonzi Pusanenko handimaona kwataigara kumavillage so but muri muno asi mungoziva village kuna handiti zvakanaka zvikadi paya mai mwana iyo yangu yekusada kuenda kumutimba baba kuti handei kubhawa ndoti handidi sarai zvaitika apa lucky vaenda nevana vanenge vachibokola kuti aufa saka baba ndaingoti handidini hanchinji sara vaenda kuya vanosangana kudana sihle kubhawa kwake achidhakwa handimaona vaita huko apuna sihle kuya mai mwana kakuita kashoti ave ini ndigozivei pavakazomboinda kumafaro vakahota mistake kutora uyu wechi3 umwe wataitamba naye wechi3 ushu animaona aigara pafront opposite pangu mumwe musikana sainzi Refilwe ndekusita mistake kutora musikana yeye ndokuinda naye Refilwe akati ndizvo zvamunetsa tinogotogwa sei nababava nauyuyu pasina mai vacho zvakamunetsa paakadzoka vaenda kunomwa paipa yavadhakwa ndobva abvunza sisekoti imi zvakaitika nezuro hanimaona ndoudza here chi ndoudza sei mama Shakira sisechokati usaudza mama Shakira unodii unoputsa imba yevanhu hanimaona usati auri nyarara uyu Refilwe akati but aiwa handika mama Shakira ndonyanya kufarira uyu sihle kudarika isusu but zvandakaona neziroka something is fishy ende pakudzoka kubva kubhawa ndindakatinga kudropiwa hanimaona vakadarika pamba pavo vakaenda something is going on but kuti adiudze zvakamunetsa akagara ndofunga vhiki 2 asi achingouya uchinyatsoona kuti munhu pane zvanoda kuti ndetoti anyaya dzakewo sevasikanawo munyaya dzemujolo vaingofarira kundudza hanimaona kutogwa here tendai munhu atogwi munhu anoenda oga hakuna murume anotogwa musanyepegwe guys munhu anoenda oga murume mukuru ane ndebvu anenge ane makumbo 3 guys anosimuka oga otsaida kuenda kunoaprocha munhu vodanira pamwe musikana anenge achitoti ndezvemagemu anditika murume mukuru oga otopreferya kusiya munhu wake achitoenda uko toti munhu atogwa ngataurei chokwadi guys chokwadi acho chinogwadza asi ngataurei chokwadi hanimaona munhu anenge atogwa kana kuti munhu ndiye afamba netsoka dzake kuenda kunonyenga munhu hanimaona akamuvha from one to another havana kutogwa vakainda voga andifunga kuti sihle akavanyengai ndivo vakatononyenga sihle saka tidi kungoblemawo hurewo shashawe sihlewo ndivo hure vakatika kuenda nodiwo kunonyenga ushu handimazviona uye akabvumawo sokuti aidawo chi aitoda mari anga kavingawo kuno kusadzera simbe kutsvaga mari achibva kuKZN aitongofambira munyaya dzekuopanda idzi vanozviendera voga handimaona saka zvadaro papaya zvamunetsa mwana yakaita nguva achingouya achingodzokera one day
achingoona munhu achingosvika papai pati katension ndofunga rifile akambozama kutaura uti chichikuitika zviri kufamba sei but akadi ndeve muno hanimona zvanga zvakutadza kuti amene but nikusaziva chinhu zviri kufamba sei hanimona anzi nabright ndatoka true hanimona ndikati zviri kumbonyatsa kwa amene andatambasa nazvo one day mai mwana auya musikana wirifile tainde panchazivi tainda kunokumbira kunda kune memaini tichida kunokumbira tichida kutengerwa rinonzi gere anoziva gere kana kuchara nechiro chemuno mukiti yebhora iyi inonzi gere kwese anga taane soka futi yevarume vemumakommunity soka saka taida anokumbira gere nemabhora kune imwe maini saka takanga tanyora proposal saka tainda nayo hanimona esisilo saka ndokwataida kuenda hanimona saka tapinda motikari mangu paenda rifile yatikufamba ndobati mama Shakira munoziva akatangira kure munoziva nyaya usitle how old you know him ndikati ndogomuzive pani ndakatanga kutoziva wese namuza iwe ndokanindozva kuna sitle kubhora koko noti taimuti pinki aifarira kugara akapfeka zvinhu zvepinki so musikana aingopfeka zvinhu zvepinki saka tatatomupasire kuti pinki hanimona zvikanzi nangu pinki nandimutrastini zvikanzi ko pinki anozvana kupichi namaboko enyu ndikati vanomuzivira kubhorawo plus panomboya kumba pepai varipo tichimbogocha chichi aripo vanongoziva nevapo zvikanzi okay zvikanzi ko last week babeko nyangu aripi ndikati handizivi nanoenda kudoro ameno kana bva pamanongoenda nemabhurura kandi sitomboziva ina ndimbozvitsvagi muti nanenge ari kupi andowana zvikanzi ndobva nditi but kunditaura handisi kuda kuputsa imba yenyu handika but you are like a sister to me ndautese nemune munhu aripo zvekuti handiti mungwarire pinki ndikati pinki panyadzi apa pinki taimuzani kubaya nemapanga hanimunoziva pingi waibaya nemapanga anti pingi aiti nambawa pingi achipindura mbawa aitova munhu anouya kutsvaka mari kurasembeki nenzira idzodzi saka taitomboenda tichinombomona polisi dzinonguva dhedhura sikana vanenge vari mabhoo hanimaona ndikati zvikanzi ndingokudzai noti pane zvakaitika ndobvanisa nangurira apa ndifungotinini handinambovhera ndakaudzwa ndine pingi akangoyaita zvinomawo ndakawa mudumbu mai mwana kwete kuwa mudumbu wokuti pingi atora akanga aenda kudana baba kana kuti baba vakaenda navo mudumbu kuti pingi anopinda mumba everyday tichisekererana handimaona achiti dzinonguva ndakatorara achiti ndikuzobika breakfast achitodya nditobhoika nabika dzinonguva chitoya akabata chingwa chake dzinonguva chitoti handi totsvaga masipatloza soko chino hamuna yangu yakarova handimaona hana yangu yakarova ndikati what zvikanzi please musabvunza ndikati aiwa zviti ndisabvunze nazviti ndisabvunze nyaya inofanwa kuti tongobvunza iwe watoti akuwandiudza but chitongopesa nyaya watanga ndokumbirawo ndakutomukumbira zvikanzi oraiti but hey tatokireta enmity nani napingi ndikati hazvina basa but you have done the right thing hapana chakamboshata ndafondera kwangu vava ndavabvunza pafoni handitika zvikanzi ndakataura izvozve ende anopenga muna vangodaro ndofunga vakangoti vachidhiropa mubva watodhilita namba dzapingi ndobva watodza pingi kuti ndavhunziwa pingi ndobva tozati chirifilwe handi ndobva isazi threatening message kuna rifilwe anomaona ndokuthretsena paya rifilwe akati haungabvi kukezeto yeni kuzoya kuzondibayira muarea yangu mutauni yangu hazviitiki izvozvo ndakuti ndanokuripota polisi ina handisi kuziva chinhu ndakatobenda kuti havadzoke musove vakandinonokera kudzoka ivi dzakandinonokera kuchaya 3 kuti vabude vachezana 3 vauye kumbatinetsa usati nyaya iri kufamba sei hanimaona vakati vachidzoka vakatenderera kupinda mukumba wakambana munhu anouya wombogara mota 2 hours uchiya kuti apinde mumba ini tikati andimbobudi pashe papo time iyoyo taika kudhara tichangopinda I think kuma 2009 nyaya kuma 2009 nyaya ichangobva kuZimbabwe nyaya pazvakaitika hanimaona saka tanga tichiri kugara mu one room medu hanimaona saka kuti ndibvunze taigara pa pane dzimba marumu akawandawo kuti ndigareyo ndikwanise kuti ndinobvunza panze zvanga singaiti because muzapamba panenge pane marumu akawanda hanisantoona saka vari kundinonekera ndikuwadongorera nepahwindo ka vagara mota kuti vabude mumota vauye kwandiri zviri kunetsa hanimaona ndanichingomiridzika ndiri pahwindo chiti ngavachibuda vauye vakazouya ka ndakangomirira mai mwana ndiri kuseri kwedhoo ndandiri kuseri kwedhoo ndakabata brumu chokati chakanaka the truth ndakanga ndakamira kuseri kwedhoo pandakaona vachivhura dhori handiri chiti ba unorinzwa ndikati vabuda vari kuzamura vakamira panze kuti vawane mapindiro ndandakatobata bhurumu rangu kudhara ndakamira kuseri kwedhoo hanimaona vakati vachingovhura dhoo kudai so guys bhurumu richingo musoro hanimaona ndokuti ndakazada pana kuti mwana warifila anganyepa bhurumu musoro zvipatara zvitotanga asi muzati kana uchigara pana vanhu vakaona ningosati vanazoti mumba menyu muri kugwanika unenge uchichemera mumwoyo hauzoiti noize kuscream hanimaona saka ndaingogomera ndichigogomera chiro pandaingorohwawo ndaingogomera asi ndasikadi kuti vadii titaifaiti munongogwa mukangopedza pasina nazati magwa
Hanimona. Right. Ndambumuna nebroom watona ti zvoku broom radotsemuka kavana panichitorowa nebroom vakambotanga chavhika moza muna nemhosva udzoseri muna nemhosva udzoseri angazvaro angatoripo angatobuda akatoenda kwarifilo ikoko kundokwana ndamuisa nchida kuti tipedze nyaya ikai saka mwana ndai to remove mwana kuenda pabhururo paive nemabhururo ake zvivanini nazvarifilo ipapa ndokwaanga ari mai mwana bhururo ndotodambuka pai vazobata bhururo vazondibata mai mwana ndandakati kwamadredzi vazonditi dzvinyi madredzi ayamusoro mai mwana ndikati polisi uchingondora kutonovharikwa chete zvikanzi nyaya ngaita kuzvikanaka pano kuti katikana ini majihasha nharo mai mwana ndakutofamba nefaiti paya kudzosera murume zvakaipa musazoro wavarume ini ndiri kudzai nyaya yangu yakare handi ina nhauti muzoro wavarume ini ndiri kutora nyaya yangu yakare handiri kukuudzai ipasti handimaona neshungu paya ndikudzosera shungu dzangu kudzosera ndozokurova iwe ndakuzokurova ini ndakuzokurova yandikati rova uraya kana rova nhasi rova ndichinaisa zvibhakera rova kana uchida rova uchinaisa zvibhakera uchida rova uchinaisa zvibhakera handimaona kuzosvika vaona kuti hapana papa munhu chi ndokutokuvadziwa ndotokuvadziwa nemunhu achidii ndokuzonditi mpama ndokuzobati madredzi aime mwana handichika kuti ungasikima hazviti unochemera unongoita kachikuwe kamanyaka yekuti vanhu vasawe mumarumu kaumu handimaona asi watorohwa handimaona ndokuzoti rabada kwandakaenda kuti zindaona kuti aiwa vakuda kuti vachindisota manje inisoti wachada sina mbovapowo zvingove zvavo ndokuzoti rabada zipaya handiti nyaya yako imbori yei munone ndakaita kana uchida kusovha nyaya yako guys kana uchida kuvhunza handitika nyaya yako kumurume kana paitika zvakafana izvi guys mina ndikudze usatanga nekuita hondo musati ndakatozo outpowiwa nenyaya yekuti ndakatanga neviolence handimaona haina kuzotaurika zvakanaka zvandaida saka communication is the best guys mutanga magara pasi handitika mutaurirani usati nekuti ukatanga nekuita hapana chaunonzonzwa ndaanda kutonzi ini ndine mhosva because ndatanga nebroom ndashandisa broom kurova munhu nebroom saka nyaya yanga kutodzokera kwandise ndekuti ini ndiwane justice handimaona right yakazonita tete gara pasi panyaya yakadai varamba muzoti havabvumi varume varamba ina ndisakangosangana naye ndikati imi hamuna kutora uyu mukaenda naye kupfuura mutora mwana uyu rifile mukana naye ndasisa ndiyakudza kati mazviziva sei kana musina kuenda naye mazviziva sei kana musina kuenda naye handimaona ndabuda papai handei kunhingirikiri uku kwake uku kwamusikana uya vachada handei kumusikana uya ndazvuzvurudza budoka kubata pane wakamboni vakadzi tine changozi chaidzo tine shavi vakadzi ngozi yakaipa dhimoni rakaipa chaizvo unongochiza tinorohwa asi ndionengo chidenda ndachibata kuita kunge musunga hande ndikusvuzvokai ndokurova imi ndakatozvuzvurudza ndakatobata handei kwasihle hani muri kunzwa kwasihle kwake vakazongona tapanai kutamba ndabuda papai ndafona ndiri pagedhe rifile tevera siya mwana iwo tevera vanditi rifila tevera takati chisvika kudai so sihle akangowa noise mutauro wechishona ari mumba wakamborivhura dho idaizati ndikuenda kumunhu wemapanga handisitamba nekucheka vanhu nemapanga saka ndaizviziva saka ndakati ndichingosvika pamba pake paigara taitozviziva kuti panogara nataigara tiri kumba kwacho zvizvoti mafriends taigara tiri kumba kwacho ndaitozviziva kuti panogara pane mabhotoro aanenge achimwa ndoro anoyanhu akagara panze saka ndandakabata handimaona ndandakabata mabhotoro kuti paanotanga kuti nebanga rakachibuda indichitokanda handisi kusoshunga ndiri kutopotsera zvinosangana pakati banga nebhotoro ndopana ndakatogadzirira paya handimaona but sitleo nenyaya yekuti mukufamba umu ndofunga mukufamba handimaona sitlei nyaya dzechingotauririka idzi saka sitlei akahana kubuda pakagopa kubuda kati akangofila kuti guilty handingabudi handimaona saka akaramba pegi akaramba kubuda mumba kutoti buda akaramba kubuda mumba kuramba kubuda mumba takaita ndofunga zviawa takamira panze mai mwana arimo uchitova kuti munhu arimo foni kuringa mumba mai mwana haikona munhu asingabudi kana kuti zvitotonhugwa nechano takamira pano munhu asikuda buda tikati tichakubata haisati yapera nyaya that was the last time yake kuti azouya kubhora hatina kuzomona futi kubhora mai mwana takanga tomutsvaga pamba paya manjika because timu rebhora pandakazonorudza mangwana kuti guys ndo yakatambika mokoziva timu rebhora community munenge mune maxosa mune chi saka teve tiri vanhu vanowirirana handichika nyasamuri when you say this nailina this is the past we are talking about this is past. He knows this is past. Ndomnyasa chinhu zvakaitika chichandikunyadzisa it's not kuti nyaya ine basa naye kana kuti kudii but I am telling other women and even if I say it 100 times pandakatoitaura kutanga aitoseka aripo anozviziva haisi nyaya yekuti anzi kudii kana kuti kudii anditi inyaya yakaitika
this is past. It's not something that is happening in 2009. And so we are allowed to share our own stories. Can I be selfish for me to come and listen to your stories? And yes, I'm not sharing my own experience. Will it be fair? Will it be fair? Saka indikuitaura anditika kana chizonyara chazonduza ndazonyara tostangira ipapo. Right. Shikava zvadi yazo nyaya yatotato yatavunza napapaya hayaramba takazitasikana matkosa matsona chichitaungana varamba tati terrorist nabasa satiri zvinhu zvakadaro munhu wakadaro muno handei hanomaona handei chati dungwe mukunda kwakata kamushaya tikazonzwa kuti atotama akutogara kune chimwe chitaundi kune chimwe chiarea chimwe chainzi tekwani chiri kumberi so hanomaona saka zvinhu zvokuti da kuutaridzai guys kuti varume hauzvina basa kuti wakaita sei kana kuti vakaita sei vane kahuni kako kaunhu akakarimo handitika we envy ende tinototi mwari vanokutirenyesha kune avo vane varume vasina mbobvira akaitigwa musikanzwa tingada kusara chisimbisana handimaona tigosara tichivharidzirana tigosara tichidzira zvinhu zvokunyepa handika majority yedu vakadzi 96% yevakadzi vari pano takasangana nazvo there's nothing new takasangana nazvo zvimwe zviri worse than this handimaona hallo kola ndeipi kola ndasora sei ndinokutsura lina kuti lina naye kwemugenapi isimeli vari kuita basa ravo. She has to lead by example. She has to tell her stories so that we learn from her. And Linaka, please sit down. We want to refuse that. Toda kuzwa from our leader. So that she can take us to let her share her stories. Even 100 times. Yes, okay. And I will share it. And I don't need therapy because I have healed, but it's my duty. Kuudza vana vanopinda mudzimba nhasi nevakadzi vakarorwa kuti it happened even nekwatiri tinoyachikudzai kuti the guys don't do this and ndikuudzai zvinhu zvepasi pemuti I went through most of the things that I come and tell you here. I went through them myself. Amen. Judgment. Thank you, baby girl. Thank you, Sharp. Right. Saka ndonya iripo guys, my stories I'll keep telling you. And then my husband, one thing, chandinodira ivo baba, and ndichekuti he understands being a socialite, being an influencer. I cannot come here and tell you my stories. Some of the stories I relate so that you know if I went through that, guys, it's nemewo kwa muri, zvinouya antika usapanike, you don't kill yourself. Hakune vakawanda vari kuzviuraya kunze uko nenyaya yekuti murume wakachita bata murume achichita otadza kuzvihandla because they cannot open up because ukataura hanzi kunyasa murume paakanga achiita zvaitanga asinganyadzisi here paakanga achiita zvaanga achiita was he not embarrassing me? So I am now embarrassing him. Let's be square, guys. Kana ini chikosa kunyadzisa neusandinyadzisewo ngati zvinhu zviri fair hanimona ndo basa rangu iro. I'm a motivational speaker. Izvo zvisarati iri kuyai tinenge tine kuma broken women kwatenge tiri conference ma broken women. They will be opening up, sharing their stories. Tichinyaradzana navo kufunction nekujob kana iti vakadzi vese please musasare, this one is worth it kuti muvepo. Antimaona nas makosi. Hello kola. Hello sister. Muri sei? Amen. Hello. Hello. Yes. Okay. Batoka darko. Oda kundondedzera nyaya iyi. Naitavonga. Ora taura kuti taura tiu. Ndimuna rimuka akasunga
sungwa mabona so zama zofamba ubo andina mwakakwazi badziyawo pandikatume nzvimbo ino. Wakasungwepi? Ndiri pamudhimuri ndapuwa namba dzina ndafu pamudhimuri. Wakasungigwei? Ndakasvika trespass. Wakanga trespass kupi? Ndakawanikwa tiri kune rimwe game reserve rino kutsaka tiri koko rikabva ngokufunza kuti mukudei kuno. Ndabva tazama kurondedzera muno ndaiva ndaiziva kwatainda saka kuti abva akona kurondedzera. Patadodika patadosungwa. Alright, chireka tikozokufonera ndanzi kunoti kumboita imwe show. Mundifonera rini? Andizi ndichakufonera kana endi pa number idzodzo idzi. Asi azvikoshandi vandipozi ndimujere muzari mafoni achashanda nenguva. Isa kwandi une WhatsApp? Haina. Okay, ndipo uzondibhaza kana kuti mangwana masikati tizotaura. Masikati zvekuti. Mangwana tizoironga totaura riyo itaura rini. Totanga kuzi mangwai. Chero after 3 ndabva kuchurch. After ngwai? 3 ndabva kuchurch. 3? Alright. Sharp. Right, regai timbomira ndatoona kuti timurega taure nyaya yake ka atisi kuiziva nyaya yacho nati tatorasika zvadachitaura nyaya yedu tachitaura panapa. Saka kana chiuya nenyaya yake kuti ari mujere anozouya nenyaya yake yemujere chataura naye mangwana tozoronga pachauya chazorondedzera ndezvipi tisasanganise nyaya. Hanimaona. Saka nyaya yangu iri pakuti varume avagaizika varume nemihodzi dzai handimoona anything varume vanotaya zvese handisi kukondona chihure chevarume ndasi kukondona chihure chevakadzi. Takambotaura nenyaya yekuti chihure chakangoipa full stop. Tikataura nyaya yemafriends handi mukaita debate yamwe achiti inini friend dzangu hadzifi dzakaita izvozvo friend hadzidii. Saka ini ndachida kungokutadza kuti inini ndaive nefriend yakanitira izvozvo handiti ndaive nayo ndaimboramba kuti hazviitiki kufriend right avari kufona gai kunzokuda vane nyaya yavo irisimile. Hello Kola. Hello. Yes, mune makamboitirwa jolo nemurume nefriend. SIS MELLY maswera ine. Famba nebhora taswera waswera sekumunin'ina. Ndaswera nyaya yangu yakamira seizvi SIMELLY. Ndakanetsa nemurume handi kunozama kugarisana munombopota muchinetsana. Ndaenda kumba kwavamwene. Saka ndaenda kumba kwavamwene vakati chiuya itigadzirisana tambogadzirisana ndikati aina handisi kuda kudzokera kumba. Saka mai ndakazongoita zvokungouya kumba. Handiti. Ndaita zvokungouya kumba ndikati iyo nyaya yekuti unongoona gururu. Rega ndoudzawo gururu wangu kuti baba ava zvavakandiitira kuti atanetsana nenyaya yemari nguva iyoyo. Ndaenda kumba kwabhuru vangu ndapedza kubika kapaya mwana anga asara kwagogo vakati aiwa imbomira kuenda nemwana kozi muchiri kunetsana. Ndaenda kumba kwasauya wangu ndanoka nepawindo paya ndamudana paya haana kuvhura. Handikwasawira moza zvimwe zvima-1 zvokuti ndakatopinda nemukicheni mevamwe mai iye aigara imba yemukati dzimba dzemukati dziya. Ndatosvika ndanoka padhoo rake SIS MELLY. Ndikabva ndawana handimoza paneswa makii paya. Papasina kii. Saka ndikava ndadongorera kanichidana zita rake. Wanikwe shangu dzemurume wangu dzirimo. Musho. Wakoza unotsva. Unoza unotsva. SIS MELLY handimoza unotasha. Ndakaona shangu dzemurume wangu panoiswa makii paya anga akabvisa makii. Saka ndaona zvishangu festika. Saka manje ndikandotanga kumudana ndikati simbokanganisa kuona zvishangu izvi zvokufanana neboyfriend yake sei hazvingaiti. Ndatanga kumudana saka chakandipa kuti asakaireti ndichiona bhutsu dzakafanana nedzemurume wangu. Ndakazonokera mai vemunext make munext dhoo rake unonge uchiriona. Ndakateya kuti pakangofungwa dhoo chete ndikati ko ari kupi zvikanzi handizivi pamwe abuda pamwe ava kumuvharirawo. SIS MELLY indakakuya munhu ndakatora huni pashi zimbabwe kunoveswa moto huni iya inenge inete iyaya ndikati horaiti iripo. Saka kuzimbabwe kunoita zvo zvokuti vakadzi vanosvikira ndiro pashi. Anga asina kuisa ndiro dzake panze ndikandatora banga ndikatanga kupinura padhoo apapa handinoza unobvisa kana ukabvisa maskuru handichiningiriki chinosederawo. SIS MELLY ndakaona murume wangu wakapusa uri mukuona muri kunzwa. Ndakaona akauna achishaya kuti uita sei. Handina kunanga ini ndakamuti iwe ndinopedzera newe kumba ndokupa ndichakufotera nekuti ndikakurova pane vanhu vanhu
kuderera topedzera kudera musikana apa anga ari muslim anga ari muslim ndakamurova ndakamukuya ndikamudhonza ndikamuti chande kumba kwenyu kozi papa siri kure kwakusiri kure nakure ndakarova munhu anorohwa simendi munhu ambojaidzivi nyanga vakazosara vachidanana naye dondike ndinotsika munhu ine ndotokusiya une vanga kuti uzive kuti vanga yevoriri ndiningi saka zvaka zvatove nenguva yakadii zvichiitika naye asikana ungaziva ungaudziwa here vanotaura asi vanext vanenge vachitoziva iwo ndonoziva last kufind out but vaunogara navo vanenge vachitoziva vanenge vachitoziva ende havatombokudzi havakuudzi hazviti saka vaenda kumba kudaro ndikati baba pfeka iyi hembe dzenyu handidi kunyadzisa murume wangu vanhu vatoungana kulokesheni kauko asi vandambopota chinyadzisiwawo sometimes because iyo anga asina kunyadzisa here anga andinyadzisa but iwangu handikunyadzisiri pane vanhu ndomunyadzisa pedu tega handidi izvozvo kozi anga ari popular basa rake rari rekutodaniwa nevanhu saka nhandisingadi kumunyadzisa saka iwe unenge usiri popular unoziva kuti varume ava unoziva kuti varume vanotoganga zvekutoti munhu dzimai mefoni iri kumasure iri kuita maepos foni yako dzimai mefoni handina imwe foni sismeni amene fona kuita maepos kune izvo zvekutoti murume anenge achitoziva anga ane mapublic figures macelebrity top celebrity amunoziva varume vavo vachinziva nyika ichibuda nyaya hakusi kunyadzisa here mukadzi wako kunyadzisa sismeni isusu manje ini kufitsa kwandinoita kurova manje saka kuti uchirova murume vanhu varipo muchigwa akuzorova hazvizoiti vanhu vachiona hazvizoita asi nomurova komba saka zvandakabva ndazoita ndikandazopedza newangu taakumba manje uya ndareketaka saka manje pfungwa manje dzaingogaya kuti saka vanenge vachiri vese ini haya yemakorokoza ndakahaya makorokoza angauya ndakaenda mukoko kunonzi kwamaiguru kana muchikuziva roti kwamaiguru kwamaiguru kana muchikuziva ndikahaya vakomana after 2 months ndikati vakomana adresi vataimona chekai chero magaro iye akati amari kudhidhibiriji izvezvi akachekwa haana kuzochekwa but mavanga akapiwa mumusoro mese umu kode yakafa kola kode yakafa asi korokoza ukarudza kuti usauraya ari uraya hakuna korokoza rinouraya asi ukati enda unouraya rinouraya asi ukati musauraye vanoziva alright so hold on kola patwakadaro kwenini kana nhasi ndanziya vachinda kakukwa vaenda kumabhora ukoko vachiita zvinhu zvavo zvainge vachita ndikati handingasiri ndagara ndiri mumba ndichidirika ndikokutira chikafu changu ndikuyaita zvikutumini gona fana kuudza kwavanhu munhu ari kunifanira munyamene vanhu vanorasika zvokuti fana kuudza kwavanhu nyaya yakandikuya right aiwa yaya yakutopera zvayo yaya yakutopera saka akazoita ndofunga 1.5 months ari muchipatara munhu avedzengwa munhu saka munhu anotsikwa munhu anorohwa munhu ambojaidziwi izvi zvenhema izvi zvekutukwa munhu kudidi munhu anototsikwa munhu anotorohwa chaiko chaiko ende unotoenda wakatogadzirira unotoenda unitoti nekombati yakatokwana chaichaiyo uchinatsoziva kuti ndikanokurigwa munhu anotopiwa vanga ndo zvinotoitika manje saka ndo nyaya yangu iyoyo section muri kuti kudini ndiri kuonai zvangu ndiri kuonai
Sorry, guys. Sorry. Sorry. Right, yeah, ndauya. But naikola. Ndanchiti nini ko kana dai manga makarova munhu makurukoza. Let's say muri kugwa nemunhu papa yamurova munhu pakaipa obva afa maidi. Makurukoza ini handendisipo. Panoitika izvikuva paadresi ovatengera doro. Hafi munhu makamboonepi munhu anonzi akarohwa ari mukadzi akafa vanoziva pekurova. Asishuka kuti musauraye. Asi kurova munhu hakusi kuvachatiza hereni. Ndo zvachona zvakazoitika manje apedza mwedzika. Nehafa ari muchipatara. Ini zvandikabva ndaita abuda manje muchipatara paya. Handina kugutsikana nezvazvaitika. Ini ndei usiku handirarira ndiri kuseri. Temei pawindo iwani romuka. Ndamutemera windo paiye haana kuziva kaasi kuona kuti ndina hatombozivi. Rihure roka. Saka rinenge rine maboyfriends akawandisa. Kola muri gindagori yachairo. Ndinotozviita manje zvokutoti hai ndotozikanwa mukatopinda mukweko mukati ndoda kuenda kwanhindiva ndondiziva. Okay, kuti munorova. Ndinotorova nyange masara muchidananaka. Ndinokusiyana uine vanga rekuti uchaudza vazukuru vako kuti iri vanga iri. Saka makarova vangani kusvika muchiri memereje izvozvi. Aiwa. Makahosiya. Takazosiyana. Saka uenda mukanyera windoka. Munhu ari kugwara kamunhu achiri nemaronda anorara zvokurara handi anenge apiwa maparasiti nemamoxidin iwo anovatisa iyaya. Ndatema windo. Saka ndisina shuwa ndaingogaya kuti murume wangu akangononoka uye achiti pamwe ndo kwaanenge ari achitovaka maronda. Saka ndakabva ndazoendapo pawindo ndakawana achinja position ndakatoenda na12 midnight chaiyo kuti tamuroyi chaiyo. The things that you go through nekuda kuvarume ava na 12 o'clock muchinyahwaira kunodongorera pawindo romunhu akanakisa kunyahwaira. Saka manje ndasvika anga akaisa chicardbox. Saka munoziva windo cardbox ukangotisededza nechekumberi so ndakatonotenga parafini simeli handikurevera inema ndikandadira parafini ichinda nemumadziro ndikanangokanda mechisa ndikandatorova roti kozi rumu yake ka pane gedhi waizokona nechekuseri so. Saka ndakatoningirikina. Saka idzozobuda dzanyaya kamangwana kuti pakazobvira pakazodidi ameno kuti ndiyena saka pedzira atama. Ende vakawandisa vandikatorova mukweko vandondiziva. Vamwantochinja rodi mwe ndikatomurovera kuchinja rodi. Makarova vangani saka muchiri baba ava ndikuda baba hwana ava vamakahosiya. Makarova vangani muchikurangarira nhamba yamakarova. Tukweko. Ndorangarira. Vandakanatsorova chaivo 4. Vandakarova chaivo 4. Sa murume wenyu aifanira kurohwa kwevanhu kamurume wenyu nokuti aingozati mukangobata mucharova vanhu. Indaitorova. Umwe ndakatomurovera kuti uri uchinjire rodi kana ukasangana neni nochinjire rodi. Okay. Kusangana tizivane. Uchinjire rodi kana wandiona ndakatomurovera izvozvo. Pamashobzi unochinjire rodi. Ndikati ndakurovera kuti haufanirwa kunditya. Umwe ndikabva ndamurovera futi kuti ndakamuudza kuti iwe ndounofanirwa kuti ndiri kudza magirlfriends emurume iyewe. Saka manje murume akabva aita imwe girlfriend ka. Aita imwe girlfriend iye haana kundiudza ndikatomurovera izvozvo. Kuti se usina kuinvestigata ndakakutuma kabasa ndizvozvo hauri uno munhu anorohwa munhu anoudziwa zvokuita musanyepegwi. Saka zvikazodii akazengoripota here ani iye wamakati ndipe information wakazengokudza wamakati zveita snitch yangu poto chindipa information kana akanyenga vamwe ndiudze mapedza kumurova akazengokudza vamwe here ndakamuti iwe unofanirwa kuita mupurisa handi wada murume wedu tese ini basa rangu nderekuwasha nekubika kumba iwo basa rakuinvestigations iwo saka anyenga sei iwe usina kundiudza ndotokurovera izvozvo. Alright. Okay. Ndotomurova kuti unofanirwa kuvhura ziso uchikuona kuti ari kunyenga papi uchiuya uchindiudza ini chinorova akakumba nekuwacha ndozvindoudzwa nani uzowachirawo munhu musati marova munhu zvinani uzowacha marova aiwa inini kani ndo basa rangu rekuwacha ndini first wife ka iwe uri girlfriend basa rako nderei saka unofanirwa kuinvestigata iwe ndotokupa basa rekuinvestigata saka indakazidiscover ndega ndikanomurova kuti iwe hausi kuita kabasa randokutuma saka uteereri ka ndotokurova manje
mairova saka makatozo saka asi murume makadzambomurova we iye murume murume ndeimwe yekuti zvamamuchitaura kuti kana aine mhosva akudzoseri yaanonga bati varume zvavanoita akaona kuti ndagwadziwa manja anenge akuda kubataka ndaitomira manje semurumewo asi aya variko varume vemazano variko ava anoda kurova even uriwo ari yane mhosva unenge usina unazomurova mhani munouraisa vana imi vana vanorohwa vaiko zvinava murume kana uona kuti anokurova haumurovi unomuataka murume tora poto rova kumeso ikoko kola violence kana munhu anouraiwa violence haibvumi zvisisimeli saka ini ndindofanirwa kurohwa vangane vakadzi vari kurohwa mudzimba upo vangane vakadzi vari kurohwa mudzimba murume akaona kuti ane mhosva kutaura chokwadi hapana zvaanoita kudherera kuya inini wangu ndaimuudza kuti akati kwai ndokurova ndoti aiwa usataure shoko iroro itiuya tigwini kuti tiri kudzoserana kunonzi kugwa nekuti tiri kudzoserana waunditi unondirova unogondorova ndakangonyarara sei nchingoskrima ndichirohwa kuti zviite sei ndoti kudzosera ukanditi chibhakera ndoti uzviviri ukanditi pama zvibhakera zvogwadza vediwe musatambire zvibhakera ivi zvibhakera zvogwadza chemurume chinogwadza chero chemumuvakadzi chogwadza chibhakera asikana yes ndochaizvo izvozvo vasikadzi vasabatirwe mudzimba sisimele ofcourse violence haibvumidzika but vakadzi vasabatirwe mudzimba there's nothing like that man ngatidzoserane kana tienda kumapurisa toenda tese isi taibva zvekuti mapurisa aiuya achititora tiri two kola makuda kuti kunzi kwasisimeli vanhu vakabatsika vana vakanodzosera vakavurawa mudzimba achirohwa handiti vasadzosere kana usingagoni kugwa usadzoseri ndokurevera kuti kana usingagoni kugwa usadzoseri ini mapurisa aitouya pamba otondikatanura kudai hamuri kundagoni kumapurisa papatonetsa panotogwiwa chaizvo inde hapana anobata nekuti ukabata newo wapindawo mucrossfire wapindawo mucrossfire ndizvozvo vamwe vakandivinga wani ndarova umwe musikana meso rainzi zimaitinasha vaidi maitinasha vaitawo seya maitinasha ndobva ndikarova ndasanganidzana navo ndikati ndokufanirwa kupa basa ndofanirwa kudiscover maningi mahori emurume vakanoudza vanasisi vavo vemubizwa vanasisi vavo vemubizwa vakabva vandivinga wandakatozvigarira pavheranda pangu vakandivinga ini zvikanzikanzwa kuti wakarova munin'ina wedu tichaanimoza timu rekumbizo rinofamba nemuso wemvuu vanofamba vari kana 6 vari kana manje inini zvavakandiita manje vakasvika ndakatogara zvangu vakati isi takanzwa kuti iwo wakadana yetauya in peace yechichime ndikati orit mirai ndinotora mvura pashi ndiotora mvura mumba yekumwa mutaure nyaya yamuri kutaura izvo hano zvazvipanga zvitukutuku zviya pamapanga pasete mapanga padiki paya ndakachisa muchiuno ndikamwa zvangu mvura yangu ndikamira pakona zvikaita kanzo saka mumwe akabuditsa chimuswe chemvuu icho chiraba chachinenge chiyamhino chinge kutaura chokwadi akandirova nacho mumakumbo sisimeli vakada kuuya vese vakandiateka kana vanhu vakauya vakawanda bata 1 ndakangobata 1 ndakafudza maybe ndakacheka padumbu pake izvo ndakamucheka ruoko rwake nyama yakarembera vese vakati waitei umwe wedu havakonti ndakavaudza kuti uyai munouyei makawanda madii kuuya 1 handitozivi kuti ende hana yangu yakarova kozi ndaifunza maybe ndamucheka padumbu handi maona kozi ndovandivinga kandi ndina kuvinga munhu mumba kwaweni ndovandivinga ende mwana wamai vavo ndo angariromwe angadana nemurume wangu saka ndofunga kugwirawo mereji yangu asi ndaiti ndikaenda kumapurisa ndinambobvira ndasungwa ini vanditondiziva handibvi endaiti ndikaenda kumapurisa ndaichema maichema muzvita victim ini sisimeli ndaichema zvekuti mapurisa aiti muri kunyepera mukadzi uyu muri kunyepera mwana wakozi time yachona ndandikaonda uza ukastreseka unoonda ivo vanenge vari nchi vane mabhodhi anenge ari nani ndaichema ini kuchema chaiko zvekuti munhu ndaimuti vhura dhoketi ndaipika namai vangu vakafa ini kuti vhura henyu dhoketi unosangana kuti mwari akutungamirire mukunyepa kuti ndakurova ini asi munenge musina kusiya mamaki mati mamusingasiya mamaki nyange ndikasiya mamaki ndovaudza kamapurisa kuti ndainjizvigwira ndo maki ega yandangomupa koze vava ndiataka anga andiataka
Makambochera gold here kola. Mati? Makambochera gold. Inini kunochera. Kuita mukorokozo. Inini handina. Asi ndinoziva zvazvinoitiwa. Ndinana kuti vangu vanozviita. Kuhloverako. Okay, all right. Ndinotozviziva and I know everything about God. Asi uyu ndiye akapotsa ambondiendesa uyu wandikacheka ruoko uyu. Koza anga ane hama dzakewo ndofunga dzemapurisa dzichiindandini dzanguwo futi. Asi zvakangoshaya still basi. Saka izvozvi kola imimi makazisiya murume uyu asi mune zvikomba ka handiti mune chikomba chenyu handiti izvezvika ndinaye wandofambidzana naye saka muka wakuti anyenga mukunotina futi uyu handina basa naye kwaakangondibvisira kana kitchen bata makonzo handigwiri boyfriend ini munhu asina kubvisa sende kwandiri kwakandikatinogo akati handichakudizva muchoso nomudi uyu akandibvisira murume alright asi muchiri kungogwa here izvo zvichizvika ground apa muchiri kungomira kana ndina kana basa nazvo inini ndikatoona iko zvino munhu ari kuchemera murumeka ndotigeza nyengwawo okay haiko zvino handiti izvozvo handiti zvokurwa kana maybe pamwe ndikazopinda marriage but mweyawo handitoudi bcause ini ndaitoona ropa simeli ndaiti ndakatarisa munhu ndaiona ropa tichiti tsara ungakumeso ungakupi ndofunga ndaitova nesort of like ngoromera here kana kuti andizivi nekuti ini ndaiti ndikabata munhu ndabata handikukureki handimaona manje saka iko zvino ndikuona kuti maybe nenyaya yekukurawo plus nekunamatawo zvinoti zvinokuda zvipera zvinoita zvipera kutaura chokwadi nekuti ende murume wangu aishaya kuti information ndinoiudzwa nani kuzi ndaiti munhu akandiudza information ndaikwanisa kutora kana 2 weeks ndichiinvestigata ndega manje andiwandiudza chimira ndizvionere ndega inini alright alright kola thank you very much regai timboona prophet vari kuti alright sharp right prophet wakwana regai titangisa takata nyaya regai tange tanza kuti vari available kati togona kuitika zvokunzi 8 zvamusiya uya handimaona togona 8 zvamusiya uya asi chokwadi nyaya iripo guys ndeyekutika apa kola haasi kukurudzira violence ari kukuudzai jeni yake yaakafamba haana kuti ndai munogwa ari kukuudzai jeni yake yezvaakaita paakaona tubhutsu twemurume wake turi mumba meshamwari yake handimaona akati anga avaginda goriya ochitinha vanhu manje imimi mukada kuzvitraya guys ndigai ndikuudzei munofa violence inangu handikukurudziri kuti ndai munogwa nekuti munonorohwa munourawa imi zvikuru sei manikikiri magmo muriko mazuva nemimi hanimona isusu taive tiri huku dzezvibhoi hanimaona time yatakakura tisaidla muboora usina mafuta muriwo mugadhi unenge wakangoboiliswa wakakwatisadzana nemaheu hanimaona time yedu zvinhu zvanga zvisina kunyatsa kuoma dai asi even micherochero miti yanga ichiri kubereka mumashuku chiichiita idya zvino vano vemazuva ano hamudyi zvinhu izvi muri magmo mabroila munovhuniwa mukafa manzwa munovhuniwa mukafa musaita zveviolence izvi kana waona kuti wanetse kana wapiswa zvaoma handitika tora chibhegi chako uoneke urove pasi kana kusaoneka futi ngotora chibhegi chako worotiza woinda musadzosere vanhurume vamunokuvadzwa zvakare mukatesa zera remukadzi ushu panguva yedu taikura tatikutaura tichikura isusu anditi varume vanga vakaudzwa kudhara even kwavaitigwa zvimapati zvavo zvezvokuti chichi vavakaudzwa kunzi mukadzi harohwe mukadzi anodai kuti kwatisa kudhara nyaya dzeviolence dzanga sina kuwanda mazera edu muri conversation pupurai violence yanga yakawanda kudai rasikana yanga yakawanda kudai violence yanga isina kuwanda kudai varume vaitorespecta vakadzi tisaitori nepamuromo taibayabaya varume pamuromo apa tichivabayabaya apa hanimaona varume vanga vasina violence varume vaiko zvino vakangofanana nemi vakadzi vacho zvangofanana saka munorohwa handi mukona zvamukuita imi vakadzi kuti mukuti 50-50 mudzimba akangohura neni tikuurawo isusu time yedu kwanga kusina izvozvo hanimaona kwakusina izvozvo kutonzi kwai mukadzi womunhu ahura zvainyadzisa zvokuti zvainyadzisa zvisingatomboiti maimwe anotongochorwa necommunity yese but iko zvino handika vakadzi vanotoemva kunzwa kuti mainhingi vari kuhura vamwe vana vanotoemva kuti yes vakamugadzirira saizi murume wavo hanimaona zvasiyana saka mukada kuzvitraya zvataugwana mainini apa kuti munoenda kunogwa nezvipanga zvokwadi ndikuudzai munofira kujere 1 kana kurohwa kufa kuti fi hanimaona vanhu vakare taita kutogwa chako tisina zvaitika isu
because vari vaitoudzwa kunzi sadzosere mukadzi zvinokwa kusina gender based violence yakawanda sezvavaiko mazuva nezvi zvazviriko but yanga isina kuwanda kudai ndofunga yanga iri ku10% duku zvinoiko zvino 90% every day munotiniwa mudzimbabwe munobinwa daily nenyaya yekuti simukatenzane ichi chipembe ichi murume chipembe mukadzi chipembe mose saka ndikuda kusama kutaura musazvitaura zvitotedza zvinogona kuona hanimona munokuvarira mari mirai timbotatedzwa profeti isati akati yedu live yedu tinzoti varipo here kana vasipo timbofanira kuenderera mberi ndiri kufadzwa mani nemunhu uyu ndafadzwa nemukadzi wedu wei honai andinyorera izvozvi maimanje apanisendera meseji asikana honai zvaanga akaita mukuona fesi yake honai zvanga akaita ende pigmentation yakabva yapera honai guys andisendera manje 40 minutes ago tiri pano palife honai zvaave izvozvi honai email dish hanzi handisi kugona yanga yamunetsa pigmentation atosenda ari 2 imwe honai pigmentation esekupera kuti tsvai mai mwana tarisai mail d hanimaona atosenda mukuona kuti atosenda nguva iyi kana vanogona kuverenga muri kugona kuverenga apa hanimaona saka zvese tichitaura kuti mafuta anoshanda vanditika isusu sesu hedu musaiya kutemba nefesi yangu ini kuti azodai muchiiseka isiyei asi vari kushandisa kunze kumafuta angu anomaziva ini yangu haingambofi yakasita flawless kudai because ndinototesta mafuta handibike type 1 mafuta kunotenga mafuta anozviziva ndine variety saka ndikacreator I test it on me ikatoreactira pandiri asi mundona ndine mapundu makwana mundona ndisina avhikirino yapasina yes hanimaona right saka hanzi yandinetsawo manje iyi yandiri kuona ndikupa from the phone ndiri kupa from the phone hanzi naana pamberi nefuta ana umoshu thank you ana for being honest umoyu ana anoshandisa mafuta angu mubvunzei ana anoshandisa mafuta angu mubvunzei kuti skin yake yakaita sei iti yakutaridzei kanimbotsvaga profit tivari redi katimirite 8 timbotora vamwe timbohwawo vakabata yanga ichinakidza asi inyaya iyi yanga ichinakidza okay timbohwa hanzi akafanana newe mukadzi uyo wanambofanana newe Prophet, mave free here kana kuti tofanana 8. Okay, murchara neminding no prophet. Oh, prophet vane live nazo. Saturday tinenge tine live na prophet. Vari ma prayers. Nasi kwangu ne namo saka pamatori kunamo izvezvi. Oh, vanopedza nguva iyi. So vanopedza nguva iyi namo yacho boze sangano watoshaika like strong member saka so vanopedza nguva iyi. Hamugoni kuti mumbowawa here kuti pamukuda wangagona avo takagara hedu takamirira because havana profesi wofuti imimi bamnini batsirai profit mani imi mozatsatadhe vanenge neprogram padiaries kana muchadzati vari kuenda somewhere tiudzei kuti nhasi profit havasi kuuya tigare takaziva because tisingazivi kuti nhasi kunenge kwaita program. Very sorry. Yeah, I will let you know every program inenge yapo. Yes. Friday manero I will let you know. Yes. From today I'm just going to updates from me every time. Saka imitiyo chichivanzwai kuti vanokurufu kwacho vanogona kuve vari kufuka vakagara vachigona kutaura zvava pamafoni kana kuti tinzwe kana kuti zvabhaja kuti tinzwe. Regendi vanzwa like you can call maybe in 10 minutes time or 5 minutes time. Alright, sharp. Abba fanana voice na prophet kufanana voice na prophet ndatofunga kuti pamwe ndiwo hanimaona saka hanzi kwaita nhamo naye veduwe hanzi kwaita nhamo veduwe zvakaoma saka ndisingazivi hanimaona vanhu vanenge vaisa maairtime regai tinzwe pamwe kuda vanogona kuti vauye tinzwe kuti aufa tikufone after 10 minutes achiona tinzwe kuti aufa hanimaona right regai tifanira kutora hedu mumwe wokuhurigwa nemurume nefriend tichimirira 10 minutes kwanzi from nhamo tikunamatira vanhu hazvibudi zvato rimwe zuva handizivi mirai tione varegereyo ndine airtime dzevanhu guys dzaiswa mufoni mangu ndine airtime dzevanhu
saka kuti ndingodza vanhu zvadai so vasina kudzowega naprofeti zvinonetsa regai profeti vataura kuti simeli tikukansela tozoita rimwe day vachizvinzwira anomaona kuitira website kwangu inini. Halo kola muri sei mushe handiri raitini makaurigwa ndakambosanganorazvo. Alright. Wangu yanga iri classmate yangu yandakasanganawo naye kuno kwatinogara kuno, but ndakangosanganawo naye mva tangotorara nhamba. Saka pandakazoita baby shower ndopandakamuinvitawo timti uya, asi kakangoya just for a few minutes bva atoenda chiti ndikumhanyira kubasa bva atoenda. Handinozombomuona ipapo taingomhoresana kumafoni kuno kunenyaya yemabasa kuti ukangana kuti munhu akadaro ariko zvaizvo ndingomhoresei then taishandisa foni yabhangu kutora mafoto iphone kamwe musi bhangu wenyu ane iphone ane iphone 13 bhangu wenyu aiwa kakari kare tuma-iphone tuya tuchangotanga saka ndikatoti arega nditransfer mafoto kuisa kufoni kwangu ndikutora mafoto ndikudai ndikuchuza kamafoto andiri kuda ndopandiri kusangana nefoto yabhangu nemusikana uya uyu vakatobatana because uyu musikana uyu nabhangu wangu vanga vasina bhutsira vaonana ndiripo kana kuonana zvezvo, but nokuziva kudhara munhu wese angoti pafacebook kwangoziva kuti ndini imwe mungori achitorequesta mafriendship zvezvo kuti vanhu vanonga to friends anenge achitoona kuti murume wanhingi pamafacebook apo kudhara facebook iyi ndikuona munhu uya ari pafoto paya ndakaita confusion ndikati pana pandatopinda makarara bhangu ndikati ko ava makawawanepi bhangu manje varume vanachinye pano kutokurumidza kumuona atovhunduka paisvikanzi ndakasangana naye kubhora kwataitamba bhora uko ndo pandakasangana naye saka anodanana neshamwari yangu saka ndaitoda kutorowachisa shamwari chomudza kuti ndogona kutorwa foto nemunhu wako ndikati marenyu yarinunzani ndobva totaura zita aende inini sisivaya ndobva ndavasendera foto iya ndakuvafonera vachipinda online vachibva havana kukwanisa kundipindura because vanga vane mhosva handina kudi ndakangomusendera foto from my phone iye haana kupindura ndaitomona apinda online obva kwatoko kumanheru ndopakazondifonera zvikanzi ndinodanana neshamwari yemurume wako saka manje zvikanzi relationship yangu yacho complicated saka nditoda kuti vanhu vatombozviziva saka ndakatomudza kuti musazoudza chii kuti tasangana kuvharwa zviya zvinorwadza zviya but mwoyo wangu wakanyatsoramba ndikati nyaya wakavhagwa koni vakanga vachitoita lula vanhu ava wakavhagwa shamwari dzina kuipa dzina kumira zvakanaka shamwari kune shamwari dzakanakawo dzinoprotect koitawo shamwari dzekuti nokuti problem netika panyaya dzevashamwari unoudza murume wako kuti kwanzi baba kwangu zvavanondiita vanondishandurudza mubedroom vakandibate kudai ndinoricha orgasm kuzadza makapu kudai uchiudza bhurura asingaizivi orgasm unofunga kuti angarega kuda kunoiwawo kuna baba kwako angarega right zuva havani ndiri kuona mucomment section zuva chimbouya pafoni nhamba dzekufona idzo chimbofona zuva umbotipa experience yepawakamboita clash wahurigwa wanyengerwa handika kuti wakareactawo sei pawakabata murume ahura kuti wakareacta sei iwe samai chimbowautaofa ndakakurumidza kungwara zvangu ikapobhosi ndakabva ndatora foto vandatora nhamba yemunhu ainzi ndoshamwari yangu bva ndatora vandaisa kufoni kwangu bva ndanyarara vakatopfera vhiki rese ndakanyarara saka vanhu vakatofunga kuti chi nyaya yavo yapera saka ndine mumwe bhururu wangu anogara kuno kwandinoziva kuti anoziva munhu wese ndobva ndamubvunza ndichida kundozivawo murume uyu here shamwari yemurume wangu zvikanzi ndoshanda nemukadzi wake kati ane mukadzi ndakutomudza ndikati iwe pane nyaya yakadai yakatondibva andipa nhamba yemukadzi wake manje zvikanzi taura naye vandafonera mukadzi yenu kati
murume wangu ndomuziva akati ndomuziva anouya pano achitorana nemurume wangu ndikati kune nyaya yandinetsa tiri vakadzi pane picture yandakaona yakadai asi munhu ari kunzi munhu one wemurume wako but I had no choice ndakatodzeka ndibhondora kana pane nyaya saka uya bvatopenga apopota akati ndipetone chichibvato akatotaura munongoziva vamwe vakadzi vanoziva varume vavo vakatoti wangu ambodaro imbwa yangu iya haimbote izvozvo ndobvato pasina 1 hour murume akabvatonifonera ndiri mubasa sisimeli murume ambvatonifonera kuti imi handitomuzivi ndakatomuona aine murume wenyu murume wenyu achitoti handitodi kuti mukadzi wangu atomboziva bhodzi vakadzidza vese kudii zvese bvu ndiri kubasa unogara pasi ndakagara pasi ndikapererwa saka ivo ndapandaka ndangofonera pangu ndikati chokwadi chenyu chaita se chabuda yese ndanayo ndakweza usatitaurei kumba ngatidii kumba totosangana kumba ndichingosvika yangato atosvika munhu aripo ndakuti ndakanyatsodzikama ndikati taurai tinzwe nyaya isikuekera sensi ndaingofleta akungotsikatsika ndakangotorawo simbi yevacuum cleaner ndakarova murume anambodzosera kana kudii ndakarova kusvika arara pasi ndichirova chete ndapedza pa ndaine shungu dzangu dzaive kumusikana taura chokwadi ndobva ndapedza ndikati ndiperekedzei tinoenda mangwana tinoenda mandikati ndipereke ndikatotora simbi yavayo nechimuchovha chavo ndikati ndakunopwanya mawindo ese akasumuka tora maki akandipekedza achirasika sikana ndichibvunza ende kune vanhu vanonyepa sisimeri aya anonyepa achitaura kuti hazvisitomboriizvo akatondidirecta iye achindidirecta tena kudai kuti ndiende kumba kwavo kusvika ndati dho baba vai vachindirasisa kunge vasingapazivi kusvika ndasvika pamba paya musikana akatomira kunze manje akangwara angato haya vanhu vakomana vanga vakatomira vakangomira paflat paigara papakatomira vanhu saka isi chitosvika ndobva apinda mumota kumachuri akutsanangura ndatomuti mira ndiuye ndigare newe kuseri kwauruko pandapinda ndobva ndagara kuseri kwandinzwenye ari kutotaura nhema zvinotobodzera faya ndosingade kurova vanhu kana but mupedzera wabatana nemunhu vandamubata saka bata musoro ndowandaingorova saka vaive vakomana vanga atsvaga vakakurumidza kuzviona ndobva vatouya pamota bva vamuburitsa nerimwe dhore uko bva tobuda mbaenda vangomutsawo mota bva tatodzoka kumba saka musikana yanga akungosedha mamesedha chimwe sori zvako ndazoenda kuchechi ndazodii but ndakanyanya hangu kupedzerana nabhangu ndiwa ndakazonyanya kupedzerana naye kwangu kumba uko takanyatsopedzerana but last year zvakaitika 2016 mumagrupu ekuvachikoro tichitoona anenge ari saka ndakatozoona achipost pamuchato wake andikatoenhawo bhangu akarara ndikati bhebhi rakaroorwa ndakaona munhu angofuga musoro ndikati bhebhi rakatorwa rakaenda rakaroorwa varume vanokudzikisira ndo zvinonetsa kuti varume vachero kamubata anotowedzera kutokupa shungu dzekuramba zvinhu zvaunenge une evidence nazvo wakabata evidence munhu anoramba handiona dei vachitoti kana wabata wabuda pachena wokurudza kumbira regero robuda pachena zviri nani vakadzi vane mwoyo yakasiyana nevarume handi vanotsamwa vopopota wodi asi vanoregerera handiona ndotaringa chidaimba yake zvinoda kuwabatwa wowedzera futi nhema pamusoro pedzimwe nhema unorohwa nesimbi yevacuum ukakufa musoro vanoramba saka vazongoti musikana akatochato tinoritese nofunga aripo padhayari dzavo titoritese anonzani naiwe padhayari kuti asi primrose arumbwa mukadzi wemunhu mukadzi wemunhu titori mugrupu edu yatiri kuchikoro atinotobatsira vanhu anenge aripo tichingobatsirana takadaro but murume ngaahwiriwo nevekure hatirambe kuti hure chiriko vepadhuze vanokuziva iwewe kudzikisira mukadzi kudzikiswa chaiko kuitwa scraper chaiyo because munhu anokuziva havangoma
ha zvakangoma hazvo iyo nyaya yempolipop yangoma vasikana varume vanoomesera vakadzi kuti ungozati bhururu wangu chaiye akutoziva kuti baba vasaka vanenge vachitamba vachidai pambedha vachitamba vachidai zvo zvakangoma veduwe batai makanda profeta wakufona bata mira hold on hello SIS MELLY maswera madzoka okay prophet vati ndikuudze kuti hanzo ndizvo pavari kunhamo zvesho saka vatanzi kana pane vamunoziva mimi vane ma-emergencies kana ma-criticals aya maybe 3 or 4 ngavafone pafone yamama maybe hanzi kuma-9 na9 o'clock kana half 9 vanenge vakakumba kana kuti you know what zvese zvo zviri zvenhamo let's postpone chivaudzai kuti tipostpone handitika vaite zvekunhamo then tozotaura maybe kuna namande kuti vanenge vari free zvarini. Alright. Saka kutoti chirega zvakachikontinyavo nenhamo vaite zvekunhamo tisavadisturb then ini nemi tozotaura toona kuti pavanenge vari free ndapapi toita handitika no problem aisarega ndivabate alright no problem chiwadza kuti aiwa ngavaitawo zvekunhamo ikokoko isusu tichazovabata kana zvapera zvenhamo izvo kana pakati apa tinoziva kuti nhamo yapera here vari free zvarini then tocontinue. It's okay, my sister. Thank you so much. All right, my brother. Take care. Okay. Right. Saka nditi mazvinzwira akatimwa nditi mazvinzwira timwa nditika you have heard. Musazoti SIS MELLY vakazodai I will try to keep the in fact I will keep the airtime. Ndichachengeta airtime anditika ndichangochengeta airtime because normally andimboshandisi airtime. I will keep the airtime and then tonzwa kuti vari free zvarini anytime midweek or when then we do the live yacho because Saturday wende ndisipo saka timire next Saturday asviti vashandi tsvagira date pakati apa toita because Saturday wozvo hakunawo live inde ndisipo antika then ndiri kubasa saka ndikwanisi kuita live then ndiri kubasa John uko Jobek uko saka azviti kuti ndive tozobatana next week but let's find a date for number yandinayo yatenga ma airtime yayo pakati apa kuti mutaure nani na prophet anditika mashinzwira anditika all right caller thank you very much caller gantira mwari kufona all right SIS MELLY bye sharp all right ikaitinzwa kwaide matenda yubhora naye hako iwe denda zvindira kubhora naye hako taura hako hello SIS MELLY muri sei call SIS MELLY muri sei andri boy makaurigwa aiwa ina namboko urirwa SIS MELLY asi ndaka proposwa nemurume womunhu makanyengwa nemurume womunhu best friend yemurume wako yemakore more than 20 inyaya inondishungurudza singamboiti kuti ndisatani kana kuti chii vakatozopedzera havachataudzani because ndakazotaura kumurume wako havachataudzani vakatoblokana but with the wife nesu hatichataudzani but zvinondishungurudza kuti best friend yemakore ndombofunga kuti dai ndikunambozvitaura SIS aiwa ko shamwari yenyu yakubloka why imakamudza chokwadi aiwa notibloka mudzimai akatokumbira ruregerero because ine I'm also married akakumbira ruregerero kuti sorry maybe vanga vakadhakwa kudhakwa ine mangu agara vakatokisa izi sobva kudhara kudhakwa kwei vangodhakwa one day iroro vagara ungasingadhakwi nguva yose can you imagine but chinondiapa murume wangu aimufarira sei aimufarira zvekuti zvinotomuona achitoti ari so lonely zvekuti naiye ndinozva ati ari lonely kuti mudzimai wacho aitoti vhiki rese rakapera asingakwanisi kana kudya washaya kuti mamhepo chii sorry Kola, it was not that friendship was not meant to be makagona paizoitika zvimwe zvinhu maigona kuzorepiwa kana nababa it's okay as it is kana kuti aizozvinzwa kuti wakadii kundudza exactly all right mubvunzo wangu SIS MELLY uripakuti ko munenge muchiendere kunorova vanhavo regai vakuzokudavirai vanorova kana vadzoka all right thank you Kola right kana uri wakumbotina munhu kana wauya kwanzi mubvunzo wangu unoti ndambofonera inonzi Australia yanga chita kufona pa yafona several times let me try and return back then
then hanzi kwemi munenge muchiroverei vanhu saka muzofonawo mupindura uchi makoza acho ari kuwandisa anditi kwai munoroverei vanhu kana muchinge mazviwana chioniso mushamba zviri sei hello hello Hello. yes makahurigwereni kuti muda kutotipa zvelife coaching Aiwa, yakatotanga nekuda kwakuhurirwa kaiwo. serious Aizve. chii chakaitika Munozivapo zvakanyatsooma chako chako especially kana uri kure kuno kusina kana hama kudaiso. Iwe wobva wafunga kuti shamwari yako ndo yahama yako, mana muchisirana vana muchiitana sei muchidii, iwe rusira hako mainini. Kwakuenderera zviya zvekuti munhu akunakirwa nemurume wako zvekuti akunyepera wake manje uye anga ariwo mukadzi womunhu akuchitonyepera wake murume kutonetsana nemurume wake kuti aone kutiza okiriyeta nyaya iwe wako okiriyetawo nyaya wonosanganawo samwe zvabva zvazonakidza zvekuti one day manje I caught them red handed not just by myself iye nemurume wake vakauya kumba kwedu isu kunotandara paweekend, it was a holiday. Then wangu abva ati handingambotauri nyaya chete, long story but wangu akangotiwo harisi kukwanisa kunyaza kutora kubasa, so ndichatuma shamwari yangu ingadhakwa too much. Alright. Vanga vakutokirevhana zviya zvekuti it was like an obsession chaiche. Nebest friend yenyu vakachizodii zviya uyauya kuzonditora neimwe shamwari futi umwe murume tiri kudzokera kumba tiri kusvika kwete wapedza aiho vasati chaizvo takasvika vari kutopisana kwete vapedza nhai mwari wakamirapo uchitonyatsoona murume wako achizvomora kudai so wakamira uchitowaiti kubu ichibuda himi but inini hangu chokwadi ndechekuti kungoti chachasara kubata chete but I was praying about this, I was fasting, I was doing this, I was doing that. My mind was ready for it. So when that happened, it was like, when God has showed you something and you are, instead of you being angry, you're actually at peace. chokwadi nani maizvinamatira handina kuwana simba rakuti hangu munhu ndakangogara sofa kwakubva ndandobvunza kuti nhai mainini pese papa ndakudzidzisaiwo because anga achida kuchata munhu iyoyoyo pandakudzidzisira kuti imba inonzwai nekudai so ndichikubatsirewo is this your payback ndo zvamaita kuti mundibhadhare back here, is this the payback? Ini manje handina wandiri kurowa pakati penyu kana kushupana naye kana kudini, handisi kuita izvozvo. Chidecide but muda kuita sei uyabva atotiza murume akabva atotiza ari panapa zvinomira mushe akatiza akaenda but then eventually yakazopedzesera yato police case chaichaiyo because murume wemukadzi remember kuti murume wake neni neumwe murume wakanga watuma tese takaona zvichiitika izvi so uyu akabva ati ungabva wandidai shuwa shamwari yako ndakakukanganisire zvekubva wadai pakazoitika zvakawanda pakazoita police case nemaconditions but what I just wanted to say ndezvekuti you know what, sometimes macircumstances nemasituations atinoita go through in life anoita kuti tizokwanisa kubatsirawo vamwe vanhu so then hangu inini yanda ndichida kutongo pana ndichida kutaura apa nemunhu anga achiti kuna SIS MELLY uri kunyadzisa murume wako bla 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 zvazodai zvadaiso regedzai vanhu vaite zvinovabatsira to be restored and to be healed and to enjoy life. SIS MELLY hazi mwana mudiki wakuti azibharanze kuti
angaita zvinhu zvinoziva vanoziva kuti zvinondirambanisa nemurume wangu vanenge vachitozivana vakadaro. So inini hangu I wanted to say kuti after putting all the effort, after everything was said and done, everything that I did to try and amend and restore and whatever the marriage, ndakazoona kuti panapa kapa, yes, I was restrained by God kuti ndisaita zvandaita, but ndikaramba ndiri panapa nezvakutoitika futizvi, this is the highest level of disrespect. Amen. Ndichazopedzesera zvekuzorova munhu hangu pasipo ndazotsamwa kana kuti chichi. The best way is for us to go our separate ways amicably. Handidi zvekurova nevanhu, handidi zveviolence hangu. I'm not that person. I have tried my best. I have done everything in my capacity. I have involved hama zvese ndaita kuti marriage ifambe. What I want to say to someone listening to me right now is, usafunga kuti marriage yoyo ikasashanda zvinoreva kuti iwewe ndiwe wakanganisa kana kuti uri kuhurirwa because une chawakanganisa. Wega mukadzi ari kuhurira murume o murume ari kuhurira mukadzi, hazvinyanyi kuzomboreva kuti iwewe une zvauri kukanganisa. There are some people who just don't have enough respect for others. No matter how much you try. Kune vanhu vasina that respect. Kune vanhu vasingatozvikoshesi zvesanity yacho in marriage iwe. And pamwe pacho ukada kuzoita zveviolence zvere, unokwanisa kuzotoenda ndiwe uri kunoenda kujeri, iwe wasara wachifara. Iwe wasungwa, hapana chazvabatsira, wakuwadza munhu hapana zvazvabatsira. Rudo harumanikidzwi munhu. Vanhu mukakanganisirana mukataurirana ukaona kuti uyu haasi kuda kudzora tsvimbo nekuti godo rabata kumeso, sometimes it's important for your own sanity to put value on yourself and move on. Inini izvo zvandongepera ipotsa kuti I was going mad. Vanogerera sei munhu zvakadaro, zvazodai zvadai. Before the sun was up, everyone was talking about my issue. Every time I talk about my issue, it's like as if it's a new thing. But for me, hangu, later on in life, I turned my pain into purpose. Yeah. Then someone out there who might not be as strong as I am, and I think God, you restrained my hands, you arrested me because you wanted me to be restored. Kuti ndizokwanisa kutaurawo ndichibatsira umwe munhu, ndichitaura jeni chaiyo, kwete zvekuita ndikuverenga zvakaitika mumovie. Ayo, no. So sometimes zviri nane kuita move on with your life because haungaendi kunodhaburana wega ishamwari. Handiti murume wangu achiziva kuti mukadzi wake. Inini I have no time yekufenda unorwa nomwe mukadzi uko uchipembedza munhu because unganorwa hako nomwe mukadzi but iye anongochinja umwe munhu wekuita zvaari kuita nezvazvo. Iye ndiye anofanira kuchinja munhu wake because ari kuziva kuti takaroorana. Ava vanorikita vachiita sei takawaponda iye oenda kune umwe munyowani. Hazvina zvazvinobatsira. So to me I think sometimes it's very important for us to talk about these things, like SIS MELLY said, giving practical examples to help other people who are okay, it's so such a testimony perfect. Yes, we listen to your stories. Yes. This is really perfect. No. We are also women. We are living in an environment you can only trust yourself. I'm going to trust them and all my name. You walk on a unorambira munhu nyika yese yaziva iwo vega don't go together then uzonyara mangwana. So I mean there's nothing wrong with people just talking about their experiences. That's reality. Vanoda kuita fake ngavaite hao fake. In fun case I'm not a fake person. So ndinongotaura zvakaona kuti zvinobatsira munhu. If I see kuti kupa munhu a practical example yeupenyu hwangu kunobatsira umwe munhu, I'll do as such. Exactly. And you can always value of yourself. You move on with your life. You focus on who you are and who you want to become. All those things. Wakanaka anokubatira munzira uchirova bhora. Chengeta vana vako. Utano hwako. Kana zvichada kunyanyira kumashure uko zvichangotanga, you're overwhelmed with emotion, you're confused, you're mad, you're angry. It's a normal reaction. But sometimes just find people who support you, people who have you at heart, people who are genuinely loving you. Let me tell you this, some people are going to even run away from you because you are going
separate ways with your husband. Some people are going to even run from you because you have decided to restore and amend zvikashanda. Kuna vasingatombofari, kuna vanenge vachitofara dai zvikapera. Chaiko. So anyway, that was just my contribution zvangu. Right. This is Auntie Gladys Mtongoria speaking, guys, life coach. If you want to know more and if you want to hear more and if you want to learn more, and it vane page ravo rakanzi life coaching Auntie Gladys or life coaching whatever. But anyway, vane programs avari kuita in person. If you want to meet her in person, I told you kuti muswa 3 vanenge vari kuJoburg and it mukuzviziva vamwe venyu mukutaura neni straight mukundibvunza. Muswa 2 vanenge vari kuZimbabwe. No. Okay. Muswa 25 June. Let me just say it. Muswa 25 June. Harare Garwe restaurant. 25 June Harare Garwe restaurant. 3. 2 July. I'll be in Joburg. Kunonzi ku Mount Zion. 2 Joburg. 3 and then 3. So 3 ndinenge ndiri Cape Town. But Cape Town we are still finalizing my venues. Next week flyer rinenge rabuda Joburg, flyer rakabuda Harare, flyer rakabuda. So muswa 2 kuJoburg it's only 350 rands yako. Anditika 350 rands yako unenge uripo. 350 and Gladys iriku in for food here. Yes, so there is going to be food as well. All right. Cape Town, Cape Town, they are very expensive. That's why we have had those delays. So it's either I was gonna not go or what, but people are saying you have to come and they know the venues are expensive. So Cape Town, it's 400 rands. Yeah, Cape Town is $20. I know Cape Town. So that's what it is. Yeah. So Harare is $28 and it's 25 June. No, $20. Kwara is $20 muswa 25 June. Then muswa 2 July muJoburg ku Mount Zion anditika that is 350. Then you Cape Town muswa 3 anditika July yeye pa mchapi wa venue asati wa venue 400 rands and murukunzwa. Correct. So all right, thank you very much Auntie Gladys, thank you very much for your contribution. Right, timbovurana masiso sevanhukadzi. Thank you. Right. Handiti mazviona ka guys, maiona ka nyaya iyi. Muri kuidzikisa nyaya yekuchitiro. Toda kunyasara guys, let's open up. It's a Friday today. Handiti no, it's a Saturday. Handiti Hello. Caller, hello. Hello, SIS MELLY. Ini ndini uya murovi. Muda kupindura bvunzo tikaine maka yemuchirova. Chandoda kuudzai ndechekuti inini chandairovera ndechekuti varume vanonyenga, rekantange nekuti varume vanonyenga zvakasiyana. Umwe ndiye anonyepa kuti mukadzi akafa. Umwe ndiye anotonyenga achitoudza vanhu kuti ndine mukadzi. Ende umwe futi ndiye anotonyenga vanhu vaunotoziva vachitoziva kuti ava ndibaba ningi namai ningi vanogara vese. Ini vandairova vaitoziva kuti ava ndibaba ningi. Saka ndikapedzera ndina baba ningi ka iwo pauri kunyengwa ipapo uri kubvumira, uri kubvuma uchiti uri kubvuma ani. Uri kubvuma uchiti uri kubvuma ani. Saka ndopedzerana newe wati yes. Nekuti ingadai wakaramba musingadanani. Saka ndotokiya munhu anotorohwa, munhu anototsikwa. Right. Okay. Uyu wangu ndine wei yekupedzerana naye. Ndine wei yekupedzerana naye, tinotopedzerana. Asi avo manje ava munyengero unosiyana. Umwe ndiye anonyengera kure unongosingatozivi unenge wanyepegwa kuti mukadzi apo. But ini vangu vandairova inini vaitoziva nekuti mukurova imomo ndaitobvunza kuti hauna kuudziwa here kuti ndiriko. Anenge achitozviziva. Ende 2 futi chimwe chinoitisa kuti munhu arohwe mamessages. Unohwa munhu anenge achibvunza kuti saka mai mukadzi wako aripo here. Uri kutondibvunza hako, uri kutoziva kuti ndiriko. Uri kutoziva kuti ndiriko, kuti wane nguva yekutaura nemurume wangu manje ndishaye nguva yekutaura nemurume wangu. Unotorohwa izvozvo.
All right. Munhu anotorohwa. Anorohwa. All right. Thank you very much Kola. Regaitizwe vamwe makuza chari kuwandisa. All right. Hanzi ndinotokurova nokuti unenge uchitoziva kuti ndiripo uchitobvunza kuti variko here mai uchiziva. I think kurova kwakunoita vakadzi vachirova vanhu it's a way yekuti anenge achida kungofila zviri nani enga yaya anenge achida kungoiburutsira pane umwe ushu ndo zvinonge zvichingoripo paya hapana nyaya kambenya. Hello Kola. Hello. Muri sei hanzvadzi? Ya, tinani zvedu sisteri. Ndikungoverenga zvangu makomenzi ari kutaurwa navanhu vechikadzi mumakomenzi but vanowana chikadzi sisteri kavaitire zvakanaka. Ndimbokuudzai stori yangu. Pane chikadzi kuplaya mavictim all the time. Handisi tinotadzirwa zvakazodai. So ini yangu yakamira yakadai so zvandakaita ndezvekuti 19 years old. So ndadana nemumwe musikana nandiri kuchikoro. So musikana anga ane 25 years. So ndadana nemusikana uya nokutanga ari mombe. So musikana aitawo zvimwe zvaaita. So ndazodzimarara tatazotizisana paipa Michael. So atizira musikana uyu akatanga kugara chii padheni, tanga kugara padheni paipa. So agara padheni musikana uyu atanga kungoita zvezvombo ndaingoona ndachiri mwana mudiki but ndaingoona ngoti apa zvinhu zvachono zvakungoitika apa. Saka twe pa 17 years apa ndazi mama kutorova lulalula nemunhu ane 25 years here. Inyaya yokuti munoziva kuti kuchikoro munoitiwo vamusikanzi vamutiri vana vadiki. Saka maitorova here lulalula pa 17 apa? Tanga tatotanga kudhara mazera edu ndakatangira ndiri ma14 ndopandatanga kunetsanetsa ndaitonetsa chaizvo. Mama adzidziswa nani lulalula imi? Yeah, so tata kutoti netsei madays one. So kuma 17 kuti andatwaneke experience Mike. So tata kungoti even vasikana vahombe vaite chingomiso mugoti chinokungoda kungonzi takapenga imwe iya Mike takachingodaro kudaro. So ndo ataingoita. So musikana yakazoti apinda padheni paipa atakangoitiwo imwe iya yekungoti kana mukambotiwo munhingirinewo mumbotambo mese zvimwe zviya anenge achingodaisawo ruoko rwako kana uri usiku apa pachiko chakumuyatsoitika apa zvokuti unotozidzima unotopadzana kuti nimbotosa kuti munhu wachiona chichiri kumona seti kurashira ruoko airashira ruoko kure uko mukada kuibata kuti jimu otora ruoko orashira kure uko ukada kumubata zvokuti ati munoziva kuti munogona kurarowa makabatanawo zvinhu zviya iye batokudisa ruoko rwake rokupisa this achingopoti kuti maexcuse tuyati mawe. So ndanatsoona ngati so inini handisiri kuenda kuchikoro iye zvake sokuti anga 25 years munhu angati ase anga atonhira haana kupedza achowali but akangosiyirawo hake kupangira musikana. So aisara ari padheni so mablash angu aitiudza kuti uyu munhu uyu muhombe this and this. So indaifunga kuti maybe ndevanoita vari kumuda maybe zvese zvatingosangadzana nazvo maybe pamwe ndevakuita sei vakutodanana nemufungwa nebhebhi rangu ndatangofunga. So ndatakuti kana attitude yongoti kana patinomukawe vati muko kwavo vati mhoresa ako ndezviri sei handitombodairi because ndandakutongoratidzwa kuti attitude because ndaingofungira kuti ndivo vanhu vari kungokonzeresa chiproblem murelationship yangu nemusikana wenyu namadhamu yangu maona. So inadaidzira kuti muo zvake so ndakatoita ndezvoti ndichibva kuchikoro other day zvakaita ndezvoti ndakangoenda kuchikoro sei and then ndapoya fence handadzoka komba zvezvo musangodo kungodzidzawo. wangochiti apa wangokuita form anapa? Ndanda kuma form 2. Saka wangototizigwa form 2? So kana ende nyika yatiri kugara ka weka zvakaoma. Saka form 2 wangotoenda medhemu kudeni? So zvadaro manje vanapoya paipa ine bhegi rangu hatorapa because aisi tanangodirwo sometimes handingori smart plus unongoriendisa maketa so nangachiona kuti kamufisa kakabatana so uri smart chiaiwana mhomvu kudheni trauzi chiya rine mupodi pachikoro hachiro atakini chiro so zva zvakaronge so ndo maskiri aingoita so ndaona ndachihamba fenzaiva ndaitese ndandarova padheni ndandasvika padheni svika padheni paipe so
ndakasvika ndifamba zvomashoma because ndimunhu aingofungidzira kuti maybe one day ndinosanganisana ne1 plus yangu ichitove yakanamira exactly. So zvechokwadi ndakasvika padhei ndakanivhura geti shoma ndapinda ndichifamba natsobvisa bhutsu dzangu dzirege dzita mutino atakafamba nemasocks saka waipinda nemusitting room apinda nemusitting room yangu yanga iriko kupedzisira semunhu anga ane mukadzi kaungapuhwa room yekusipedzisira kuti uitire noidzi kwekupedzisira uko ndakangusa rudzoo ndiringodoiti yekuziuza yanga ndirimwe dhori kunze kuchimidzo kaida kuti azozvanguka handichazonza bhebhi rangu richipinda nekuku ndinoona kupinda nekuseri kutongopedzera novhara torovati tora pasi maike so pachinoka pepa ndingana paunopinza napo kipa nechiburi chekuti ukanatsedongorera unoona ipapapo karinazozuma everything zvekuitika murumu mukati so mubhedha maina ndakangwara maina ndakauseta exactly panazozumana nechinhu ichochocho maiketa ndopana ndakazomana nemubhedha wangu paipa so ndanatosvika paipa ndogadzika bhegi rangu musitting room paipai akadzika maiplay waningirikina hamiri kume pamwe ndiye here yanga aplaya whatever zvaionekwa patv but mamusina munhu pasitobva patine mapoto angatoripo kicheni whatever mutobika whatever ndandadongorera paitame ndakadongorera paipa nditoona motore munhu atorimo vanhu varitori pakati pekuningirina vatori mudheme ndabuda panze nendaudze kweki uye handichirichi nepfungwa dzemwana dzewana udiki friend yangu yairwara ati handichi kudheni kwaindine mushedza nekuti zvandaona zvakadai but ndakangobatwa nemupfungwa kuti no I can't do that regedza ndimbomira semurume ndimbozviita ndione so pandakasvika pepe ndadzoka mai ndakazodzoka manje nemutsinjo manje wehata manje handafura ndomusitting room muyama ndirovera kwamhere warainorovera nechimwe chicha chiri mumashiro nanga stesiona ndangoti ari kudhuma dhoso ndakapinda mudheni mewo handabvunzana ndakatofika ifomu yangu nekatai handatomira pamusiro pepa ndamuzati ko imblazim yamuita ndeipiwo akangosimuka mufesi yeye akandinanga ati mufana ndambogadzirisa so ava vanhu ava kavaka vanhu vechikadzi ava vasibedu vanongaita varasitira vachara kuti totazi mufesi yeye akandirova zvimwe zvokuti soka blazi yangu yakazobva kumwe hamene kwayakanga yatoenda zvainotoita madhiri yakazobva ikoko kwechimhanya yaanzwa mheri yandairova because mufesi uyu fesi yakati natsooneka kuti even kumablazi angu acho anotorohwa futi anorohwa wangatorwadika wangatori exactly because blazi wangu pawakasvika swachiona munhu wakangosvika so kunomhanya kunotora zibhodhi so ranga ri padenga pekutenini so uchimidza zibhodhi ravakatotora iroroka vanga singatokwanise kutorwa nefesi ndozvandakationa mairohwa imba yose nechikomba chemukadzi kutongorwa nezvibhakera but vakangoona zibhodhi rakaita serakaningirira fesi yandobaka zina manje zvaita seta tanga ushedzera paipai musiti paipai ndipakawo vanhu vakuungana fesi ndivajamba ndipamwe fesi akazodzimara achiti kwese kwaandiona bhozi kwaidarikana apo I think ndokwaigara here kwa ndokwaita madhiri here fesi aingoti kwese kwaandikuona chete fesi aingondibata chita chindiro so dzimba ndazoningirira ndazonzwa nemablazi angu anzi aiwa uya isitapi yako mukadzi itori joke andaza ndakatobva kure mufana uchitori mwana mudii panyaya dzelavhu timbosiyana nazvo izvi saka ndokuzomubvisa kwamakaita pamba saka ndopa ndakazosiyana nemukadzi kopa wairohwa apa musi wairohwa neboyfriend akapa iye mukadzi anga ari paya achitei mukadzi anga akuchema manje anga unzwa tsitsi bhosi angaita zvokuti dzvanyirira zviya zvokundisimudza nehuro dzanyirira ungo wafa naiwe saka uraya manje anga akunikirira manje anga akutya manje nikirikini mukadzi manje akuti unomuraya naye umusiya akuchema zviya zvokunatsa kuti akunzwira inini tsitsi manje murume wake but vangaita zvavangaita but akuona manje nyaya chena kwakusvika bhozi mufesi anga asingadzore tsvimbo zvechokwadi ndoda pasina bhulazi yangu yakazouya manje wakafa mepamwe acho ndiuraya mufesi bhozi angandibata majeda kudzipa chitaya munoziva kuti kana wakapfeka taika uri izi kana kuatako munari unongokudhonza kana taiyayo ukafa inotongokudzipa saka anga akabata urwa achida kubata chitai cheche chema chaizvo because voice paponenge chirori chemwana mudii ndakunatsotidza mhere chaichai vatobota ye blazi endo payakazoshedzera manje abata foto vanhu votenga kuya mufesi vajamba nechi
pawindo mawindo achanga asina mabhagila paakangofura windo ndovatiza angobata hembe dzake maoko abharwa basi but akazenga akungondisuzvisa ufesiye aikuziva here angachikuziva here mufesi uyu iwo wausingamuzivi wanga usingamuzivi mufesi uyu ndasingamuzive but nyaya kuti maybe ndaimuziva hangu nekungomuona kana kuti kumagrosa kana kuti wana naspa whatever kwatetaendo whatever but nyaya kuti unongosina interested nemunhu yese unongosina unongoziva mumastreet ungoti fesi yake haisi nyungu kwandiri but unongosina interested nemunhu ebhozi unongosina chaunenge uchida kwaari saka iwe pawainda kuchikoro reform tova mukadzi uyu waichengetwa nani kusupport mukadzi asara padhiri achichengetwa namaperenzi zvamaperenzi achimuchengeta ini pasina chandatomboziva panhingiripa kuti adangoziva kuti mukadzi wangu cherera atamhingirira koza mukadzi yesu wada aizoti kana mama gumbeza aiziva basa rake mukadzi saka iwe waingodira kufadzwa kana mama magumbeza omu waitambisiwa waitwa yose chidzidziso yakaisiri chaudhabhuse here asina mwanangu uchiriperetera mukadzi anga akaipa mukadzi achitamba chiuno chichiperetera zita aitambisa chiuno chichiperetera zita aiwa handi anenge akaugarira anenge akatigarira sisteri yega yotange musingazivi zvemubhedha unatizivi tiudze ndozvandoita ndoda kumbohwawo zvawaita iwewe waitiwa sei saka paanenge ari padenga pepe manje aizotaura manje kuti spiritual zita rako manje unengoti ari kwanisirwa spiritual zita manje wanakirwa manje oti wxv waiperetera zita risiriro xwyz but akazondidhina manje mukadzi yene nyaya akazingakuitira iyo manje yekundihurira iyoyo but bedroom chachiti chamboko chaitenderera kuti mtichana mukadzi ndosaka waiwa kugaira kuti vanabhudhi vangu vari kutopota vachiridza mukadzi waiziva kazvawaitika iwe saka waingofunga kuti vanenge vari kudii vari kutoda kutotamba utambigwawo iyoyo machibheni kana uchikoro chachadzidze chikoro kana chicheva chingoti chaso nendakangotaisa ndaipfeka magirasi bcause mazongo asika ndetangopfeka magirasi angotaisa chete kubhodhi ikoko but pfungwa chacho inenge yatosara pamubhedha paipai saka ndozvinozva vachina maizva zvavo kuzongotipa kuti kana iri lesson yakadai bcause meti nandatobhanga ndandisasachie meti nescience mapractical ndandisaya ndaita so ndaingoti kana tiche mapractical vakangoti hatichiendai kubuilding indoda kuti nepawindow shu ndotongoti kuseri kwemabuilding ndoenda nekumafom 1 ukoko shu ndotobuda ndatorwa pasi akuti ndakumba kunopiwa masikati wotonopiwa masikati wayo so manje moms manje vazochavisa mazoti kontani kwari kutaura mufesi umu ari kutaura mupamusonge mufesi chichi chakadai chata aizongoita kuti playa music watozongowadzora pane ndatodzoka zvangu saka moms pavakaona musikana yachitizira uri form 2 vakatoti ngaugarako aiwa vakarwisa zvaitorwisana vakanga vasingatombomude vaitorwisa vanga vasingatombomude but nyaya yekuti maindi akatoita ndakatoti akana matomurama maindi atozvisungirira oho kwavatirechena exactly ndava ndakatira ndakati handisani ngopurani ndobva pano pamba peki kana kuti tozvisungirira so manje ivo vaitika manje kuzoruza mwana mwana manje akazosungirira chingoita zvakaagari but dzimwe dzenguva igona kuti kana vachiningirina vachitsvaira kana kuti vachisuka mapureti pazingi kunze ukoko hawainatsona chienza chinadzikuitika ikoko kuti vakomana pasangana nzou nemvuu vasingawirirani zvachose hakuna mai mumave mwana wangu ane 17 weti mwana wangu ane 17 years aigona kutobudisa mapureti paipai toda kuti asuke ava momuza vanobva totiregedza mapureti angu tosuka zvakadai so kana kuti atoturika atoro mudzonza hana kuchena painetsa saka vakafara zvokuti nofunga pawakabata chikomba ichi vakanga vasipo ipapo vakanga vaenda kuningira mhenu zvavakanga vaenda nzikwa urwadzano watevha kufm watevha kumadzimai wati vakazongwana munhu ainda pavakadzoka ndopavakaona chipaine inonzi watevha bcause bhurazi yangu manje yaisasa manje pakati yaipenga kuti zvekutamba
yakamira padhoo zvanzi ibva pano hembe dzake dzikandwa panze wati hai chikurudziro nekoko ndakati entauri hure mushauda ipapapo kune zvekutamba saka ndiwo kuzorwa pasi kwaakazoita mukadzi but kutaura chokwadika sistera vakadzi vanonga chimotaura kuti hai varume vakazodai chitomboti paiungo naivo vanotohurawo unapo right zvako naivo vanoita zvinogara zvakadaro vakadzi vava exact kuti program iyo ingoti ndevakadzi aiwa uri right problem inoitika ndeyekuti varume program haisi yevakadzi chete inenge iri program yemunhu wese but varume ava vanonyara vane igwe yekunyara kuti ndikutora ndakaurirwa nemukadzi handichiona zvinyadzise ndombonyadza because it's not your fault kuhurirwa vakufana nemukadzi wanohurirwawo nemurume haisi fault yako but munhu anenge akangogara akangodaro ikozozi ndatiwa ne27 ndakazonomutsvaga mufesi ndakazoonza akafa ndada kutombomudzosera ndatombomutibura mbichana chezvaakambonita bcause akanga akutondisuzvisa ndakatozodzimara kutozochinja chikoro pamusana pamufesi iyeye akukurova jaili exactly momuzi akutonzwatsisa kuti nai mwana wangu anganzwa nekungorohwa everyday chokwadi ine ndinorohwa apo wandihurira kuti mukadzi wangu it's not fair ko mukadzi uyu haunozombosangana naye here izvo zvino kuti wove ne27 mukadzi iye ane 33 aigara papaningirikiri pastreet taingojamba I think 3 mastreet aigara yekumwoko akazotorwawo nemufesi wakazomutora mufesi yeya mhinoti zvakaita se but I don't think tachiri vese hangu handizive but mukadzi yeye akambonditambisa but bedroom achachita mboko sisimeni aiudza zvichiwadi kuti spendera zita ravo wx aigona mastera yese kuti vamwe vakadzi ave kuti ukati atimboita yekadai musana wangu uri kurwadza iye aita zvese ndosaka aita madhira aita iwewe asi iwewe watogona wauya pano imboudza ivo vakadzi ava vechidiki vari mucomment section kuti mubedroom munotambwa sei imbovaudza nokuti tikada kuvaudza isi kuti zveold school old school iwe zvawatoya wagona tell them mwaimperetera xyz peretera zita vanhu vachiperetera zita vaudze tell them whatever tikamanje especially kakuwakadzi kativakadzi ngatikudzei vananasistera vari mumakomendi umwe nedzimwe hanzvadzi dzangu ndisi nevo vananatete whatever ikoko chinoitika manje ndechekutika mpaka muchinozoita kuti varume vazhinji ava vaende kunohura varume venyu vamuri komburena nawe papa pamuchiti ndohura zvodai nyaya yekuti vakadzi vane mamudzi zvakafanana mudhi yandiri kuudza yaitwa yakaimboti yaitwa nemukadzi dzimwe dzenguva yekuti watirika roko rwako pai makatarisa kusaidhugumese kuti murare uri kumashure kwake muti murare makati ungoona ruoko rwazavhurwa kudai so uchiramba uchidaro everyday kune murume wako you ended up fed up with you maona anodzimara anoita newo kunasana kuti kuyi munhu kana kuti munhu akakudza zvakafanana nokuti mumuri ungorara chete masvika panguva ye6 paipai iwe uri pasi iye ari padenga pane mastera atinomboonoo ekuti hapana munhu anonzi asingaone poni even vakadzi hakusi kuti munhu akaona ponika arikonera poni kuti aite bonyora amastapi kuda kugeno experience kuti atimboonoka kuti zvinhu zvacho zvine zvichiitwa sei maonaka sexika inodivanatirwa pakasiyana-siyana so zvimaona zvafanira kuti vana venyu vaenda kunorara pepeka mune vana whatever muri mukicheni pepai sexi haingodzi inongoitirwa pakawanda chete pepai inogona kuti vana venyu mararawo pepai wati mutanga kubatana muri mukicheni pepai muchibhidzisana ndo romance yacho but kwete kungoti kana vati ningirikini timboti paiwo kanhasi otora chipiro oisa kumeso oti ongovhura makumbo ototi gada haubatirire hauite sei kana kuti musana vanodaro here asiwe vanodaro here iwe vanhu vakadzapa vanodaro vamwe ndakazodheta but handaiudza zvangu mumba but ndaingozvitira hangu ndega vaidaro vakadzi vanodaro mumwe anoona kuudza kuti usapinze kumberi muchibereko changu chiri kuzorwadza unoziva kuti mamwe matrika aya izvo zviri kuitwa nemukadzi uyu but ukazoningirinaka ukaenda outside unoona bhichi rinokuudza kuti 20 rand shamwari wati kamari kanogona kuudzwa kana kuti $2 wati
maona mundiona tsokuitira zvese masocks anobvisa anokuita sei jaketi rako unatsoriturika unatsoti nhai vakomana inge zanditori mukenani chaimo kuitira zvese munyika yekenani wako unongochiti wanongoinayo kumba haaite izvozvo haatombokuchungure kana ukapinda pagedhi ubato even kana briefcase kana uri munhu vari baba unoshanda nebriefcase kana uchizonoshanda construction haatombotori kana helmet yababa kuti kandichungurewo baba anokuti mvura yenyire chendai munogidza tanaka panayo baba mvura amen dira rizare mwanangu dira rizare mwanangu famba nebhora exactly ndozvo zvakuti wati ukada kukumbira kumvura yacho zvainenge iri kutonhora kuti makutaurisa maimbogeza wani yakadaro pamasatinawo mune mukadzi maona vanhu vechikadzi vananzvadzi vangu neanagundeza naninezi whatever makomedza maattitude anofanira kuchinjwa munofanira kuono whatever uono zvinhu zviitwa nevamwe kudzidzo nekuteerera zvinhu zvitaurwa kuti uone kuti murume wako anodochi kana kuti mufesi wako anodochi chinhu chaanofarira amen dira rizare dira exactly kana unokwanisa kubika chete kana uriyo mamwe mafesi ndine imwe friend yangu akaita chihure chaita chihure ndakazomudza akati nhaiwe laki unombozviitire chibosi uruwadzisa mukadzi wako akandiudza kuti chimbotaura naye zvakanzi nyaya yemukadzi inonetsa ndeyekuti chikafu chaanobika mushowo mumwe chete iwo kuchinja chikafu unogira kurostareti tell them kana ukadika hure randikudanana nareko ukamudza kuti nhasi ndiri kutombodawo chicken anokuitira saizvozvo haatombokomplain but uyu wandakabvisira pfuma uyu saka unotiudza kuti ndikagariri mukadzi yeyu kuti akaleta so ndo zvimwe zvinhu zvinokonzeresa mudzimba umu kunana sister ndoona zvangu maybe vangandituka zvava vachishauta zvavo makomenti vasingatombokuvhuka rutidira rizare but ndiri kuda sei ndiri kutovaudza kuti ndo nyaya yacho oni haidhanotero kunzi hanzi ati kudhanota kuti timasterbete tiponyore no unongoti dzidzawo masikiri kuti saka zvinonzwa izvo unongoti murume ndanokati ngokupindurudza chete hauna kana action yaunomboita kana zvinonetsa iro bichi randakanikira naro iro rakazekerwa ndiponyesa nemufesi uyu kauka raita maaction era but redzongo zvarona kana rarohwa nemufesi iyeyi roita mamudhu mamwe ekuti hairosandibate iyo zvakazoda but wanatsona kuti chinoamba chiri kutenderera zvechokwadi chiri kutenderera unatsona kuti kwai zviuno zvenyu ngazvitenderere kudai kwai zviuno zvenyu ngazvitenderere zvitenderera sei zvaita uyu waitenderedza chiuno zviuno ngazvitenderere sistere vanhu ava ngavadzidze ngavarege kuda kungokomplaina all the time munhu tsvaga kuti chakonzesa kuti mutemo musoro uteme chii maona usakomhanye kuti nendazohurirwa ndakazvida ndakazonomubata kwete zvokutamba enda chimbomubvunza muhure yeye kana uri mukadzi akangwara umbonatsogara naye pasi kuti iwe shamwari ndaziva kuti ndokudanana nemingirini nemufesi wangu imbonatsombidza kuti ugobonatsomuitirei kuti akude maybe anogona ngokudzamo matrick hausi kutomboita iwewe pane kuenda kunorova munhu ka beta kubvunza matriki dira rizare dira exactly but dambudziko rinevana nasisteri nanaguleza apa vanongoida kutomutorera demo ndironomutema nhasi ndironomujaja ndora chete kokoko wati hausi kuziva kuti chakonzesa chiuru ungobika mujachu all the time kana wakanzi atipinde mubedroom unongovhura makumbo wesapiro kumeso bongoti gada kwaubatirire hautongochemberero kana kuti sex murume wangu kuti nai chinhange here chikwe ichochi murume anzima aneta newe itaiwo zvinokuti ukutiwo murume wako akakuti chatimbodai so yatimboitire dog style rikangoti musana wangu uri kudzimba muunongodzimba chirudziwai all the time musana iwe usapinze mberi chibereko changu chiri kudzimba every day tell them amatuke iwaya matuke yaya vachangopinda mudzimba tell them exactly especially ivava vadiki vava ndio matambudziko avo ekuti vanenge vachingokomplaina wati ndiuzowirirwa vamwe vachava vatogone kugeza vagone kugeza varume ngachinozopa kuti tiende ukuti tadai unongochiona munhu anonhuhwa okuti kana akabvisa
unenge andaweiyo anenge aita kunopa kuti kutokuta mukadzi uyu ari kumbogeza here ari kuita sei anenge achinhuwa kuti kuti maona so ipapapo vanhu vechikadzi vanofanira kupota vachifunda kuti ngatimbogadzirisawo apa ngatimbona yokumaruwadzana ikoko exactly. I like you are saying the truth. Chokwadi chaicho chandiri vaudza pano vachiseka zvigazvi nhasi ndiri kufara zviri kubuda kumunhu wechirume irarizare. So vakadzi ava vanofanira kupota vachidzidzawo nekuteerera kana kumaruwadzana ikotocha kuti kwavanoenda vachinja chavanonamata handizo zvichiri kuitwa here kana kuti inguva yanamhomuzi vangu here yavaenda kumaruwadzano kuFM ikoko hameno kuti whatever even kusalvation army vanoita izvozvo zvowani kuti vanoenda vachimbonorayirwa kunzi munonzwai muchigeza vanhu vechikadzi maona hapwa dzedzinuwa haushevhe hapwa pakati apane pachiita kunge churu kunge forest rekuma-European countries tatakusviba kuti shi vauti kana munhu utangoti mbopedzenura kudai tokupedzenura kuti dai vakomana chigwe ari mukadzi wako ari mumba iye kana ukamubvunza kuti nyorewo list pane nguva yekuti unogona kumbomudza kuti chimbonyorewo list katiende timbonoshopa tese this anoskipa zvezvino zvembedhi unokonjerwa sauti shuga nesipo green bar zvatopera ko hapana chichaunodawo here wati hapana chinombo so varume isusu katinodawo zvinhu zviri smart takaendawo kwanana amainini Abigail ikoko tasvika wana amainini Abigail otibvisa masocks ona amainini Abigail wakashevha mwiri wavo wakanatsoti vatonatsosungo mazama waya nebhoti zvakanaka vakanatsotsinda wako tetiadzokera kundodii zvedu tetiadzokera kunodikana kugara ikoko titangobva kubasa toti amainini Abigail wachaiwekisutwi kutadzika mudzipano wozoteera pepe wakafuta sechingari kuni kuchi uchida kunogwa akanisira munhu wandendinaye hazviite izvozvo ngavatenge vagadzirisa munhu tigadzirise munhu uite order umba upfeko zvinhu zviri naniwo murume tikakukumbira iwo regai ungoti everyday ndiri kumwedzi unyange usiku ndiri kumaperiods unyange usiku chibereko changu chazo nyaya especially nyaya yechibereko yo isisteri ndo yakanyanya unibati matinyangu chibereko changu chazorwadza chibereko changu all the time maona aiwa risati razara musabarina kuzara kwanzirazara harisati razara rizare rifachukire vari kuda kukuvhara kuti nyatso watsika mugadheni mevanhu uri kutsika gadheni dzevanhu famba nebhora vona maimfundisi kuramba kwai chibereko kuti dhogi sera chivi itiwai madhogi uko irarizare famba nebhora sisteri kati ndikunyeperai hure rinopa lavu kwete mbichana rinokupa zvokuti unopenga zvokuti kumba haukudzokera haukufunke kana rakupa lavu yano even kana iri breakfast unoigirawo ukagara magumbezi mukadzi wako anenge achingokumuti tiyaita pamwe ubvunza shuga iseko ende munotora uko wati hure rinokuitira zvese iyo vanenge vaita kuti hure kwavari mahure kwatiri toringirawo dzidzo dzebosi vanoita zvese hapana chavasingaiiti vanhu vaivai vanoita zvese zvokuti anobata zvinhu zvakanaka so bvisa masokisi rarayapa mvura inatsoiswa zvakazodai dhedhi uchebva unzi dhedhi wako hatombokuti kana dhedhi anenge achikubatanaka haleluya babatanaka todo kungopiwa karespect yeke kungotiwo hadzidzo kuma-Europeans ive kuno kuafrica kunoku tinokwanisa kuchide kuchedza dhedhi wati kungoyemerano ikonda kakugumbatirawo pepa urega kundisabva achipomire mundistepa kukanga nyama inotsva yezvakazodai ndo zvinoitiwa love maona vanhu vachita se vanonatsoone vheno vanhu vanonatsoona kuti vabereki vedu zvechokwadi vari mulove tine vabereki but vana vekuti vanenge havatozivi kuona amai nababa vakagara vachona tv vese vakamundirana ngona dzai baba vaenda kubasa ndakunotengesa madomasi ndakunoda so ukazoenda kumanhingirikini uku vanhu vaive vanokupa rudo rwakanatsonaka unapedza hako time yako wakazorora wakarelaxa hapana chizvaunenge uchifunga chakaipa
wanzi wangoti dogiti zvikabate autanga kutotukwa munombotenga magetsi yezvakazodai automhorisi autoiti unongochingobhulemwa everything sezvavanongoita izvozvizvi vagara vanongoblema vagutsikani all the time ndivongokomblena all the time izvekonyanga kamuita chakanaka vanonetsa so vanhu vaya vaitara chokwadika indovabhiga zvavo ngavarambe variko vanhu vaya vakabatana vozvanotrita varume vanhu zvakanaka wakazorora here mufana wangu handisati zvangu handichiri kumbonakirwa navo ivava but hancharora zvangu mai manje uchiri kumbonakirwa navo vanhu hasi wakanakirwa iyo kubva 17 kusvika pa 27 apa uchingomanyisana navo wakanakirwa kubva pa 17 years kusvikira apa pa 27 wakufunga kuti uchisetla down manje ndakazoitika manje ndabva panikiri papapo ndandangoito zvimwe zviyari zvazvongoda but ndaigara nawo mamwe but ndanda kutokuexperienza zvimwe zvacho zvandaimbosangana nazvo ndina uyoyo pabedroom apa ndotaura pabedroom angarekisa netopa 100% maki yake ipa but nyaya yekuzotiwo kana ukado kumugumbatirawo anokuzavhura kuti ye zvakazodai so ndakazoenda kuexperienza zvinhu izvozvo zvomaona aenda ndakuona nezvimwe zvandaikechawo ndinoziva kuti imariko mazuva anokecha imariko mazuva anokecha nai kukecha imariko mazuva imari toda kungohwauka kuti haufamba mumwe wangu achidzurisigwawo vazive kuti mapuraidzi akamira sei depends munoziva pane vamwewo zvakufananawo kuti hatingoningiri nai ukaenda kugaraji reaudi woenda kugaraji rehandei woenda kugaraji rewhatever revolkswagen zvinosiyana. audi inoti durable inenge iri luxury maona and then hotel volkswagen inenge iri pakati and then cheapest inenge iri handei so zvinongoenderana nekungotiwo unongozive zvakamirawo sei. Saka let's say waenda kana kuti waenda kuoduku kana kuti kuvw kungaona kuchita mari like kadimbu depends kumamari omwari kudhurisirwa udeni vapewo maprize avadziva kuti vamwe chona zvavo havazodhurisewo stereki zvavo zvakanyanyowa ronongobhadharawo zvako kana kuti ka8 kana kumawaya whatever zvidaro ikoko 100 rand wati because vanenge variwo kuzasiwo but treatment inenge ingori same inenge yangofanana anenge achingokuti vanenge vachitongoita mamboona receipt zvinoitwa nemahwindi zvemahwindi andotanga akazvarwa naamai hwai nababa hwai so vanhu ivai vanongori nekanhingiri nekaspiriti kakekungoti vanongotsita nhingiriri munhu wavo zvakangonaka zvokuti unotongodzimara wangotapirwa watongotyira so uti papa chirega chirauro chibate zvachona ndichadzikira kumashure asi uri kushandisako kaprotection kwaunenge uchinda ikoko aiwa protected hatisiye papa tinoshandisa kuita zvekutamba topfeka even 5 chaiwa titambise nokuti ungafa wena unofa aiwa kufa unofa chiriko zvechokwadi chiriko chini even kune mafesi angu mamwe ari kuono ikoko nevanin'ina nevakoma whatever protected inodiwa protection yakakosha zingaita ufanira kuzviprotecta pese paunenge wanhingiri naipapapo uchibuda ufanira kuona even imimi vakadzi vari kucomplainako vachiziva kuti murume wako ari kuda chienda hausi mugutsa whatever kana kuti whatever uri mugutsa but hakutsikaniwo zvake unofanira kungotengobvusira kuri maprotector iwayai whatever and then kwese kwaunenge uchingoenda ukaaina hembe yake paipai wotora usamumwe pe wosiya zvakadaro akakubvunza nouza kuti aiva protection baba womwana handisi kukurambidzai kwamunenge maenda munonosangadzana nezvamasangadzana nazvo uchingodaro zvinodiwa izvozvo kungogara wakaita sei wakazviprotect. haiwa ndinotenda funge wauya wamutsa ndafara zvokuti zvabuda kumunhu wechirume hazvina kubuda kwandiri nokuti ukataura uri wesiveli unenge uchingoshoropodzwa chiko yakopi kwavatanga zvino zvabuda kuvarume handiti ndatova nemazuva angu ndichiona programu yenyu pese paini kutangira I think ndotopinda ndogona kutoenda kumanamba 200 something ndichiona vakadzi vava vachingorotomoka vachingokomplena vachingodai
vachingoti enda zohurirwa yeni ndakatozomurova pane mukadzi akataura think last week akati takazokwira gonyeti tienda kuchinhoyi amhera nzokaro akazoburuka hureri yechita wati ndakamuburutsa ndakazomudainda vanenge vachingocomplain but havagadzise mistake yavo. So kana uri mukadzi oyo asingakwanise kuona mamistake ake because before usati waenda kumunonyandirana nevanhu tango munatsetsa kuti murume uyu chiri chiri kumunatsomba kuti adai so kana wazona kuti zvese wambotraya zvisi kumbomuitira zvese ari kuramba idaro yes but kana uchikwanisawo usambomhanya ngonorova ningirini jokireri kana uchikwanisa chimbori aprocha jokiri mbori kuza nai uyu anombonatsodichikwa uri unombonatsomuitire zvakanaka ombonatsodzwa jokiri uri kuti anenge achidochikwa because hapana murume anokunyenga munhu kuti anoda kunyenga chii anenge achitiza something chinichorumbai muchiita kutokonzereseka kuti haarika ndimbosiya but kuti angokuramba azviite kuti akurambe because mune vanhu vanodanga kufunga kuti what about vana vatinavo tikarorana for more than 20 years plus ane vana vedu ozidanga kuti tamboonherera kwaanenge aroorwa akati kwanende aroora so maona so unofanira kungoona chako kuti arika ndigadzirise apa andigadzisa murume wako watara kuti ngatimboiteyo recipe yakadai so ngandimbokuudzai saati hamudaenda ini ndichiri kuma 10 years mhomuzi wangu takashanya kumba kwasekuru vangu kumba kwaamai vababa vavo exactly munin'ina wasekuru akauya mhomuzi wangu akabika muriwo mufusho wana muchiza unonzi mufusho wokuti unogona kukata repo and then woyanika and then uzoshandisa kana iwo uyi vakabika mufusho zvakanatsonaka pepa kuleziya munina wavo wasekuru akauya vakapakurirwa sadza redhova vachi vakanasuti mwana angu unokanga zodangwa ri mukadzi enda kutora zviri kuitika kumba unongotiika mvura chete all the time mvura chete izvi zvitonongochitenga so zvimwe zvini izvozvozoka zvinokonzeresa maona zvinokonzeresa kuti murume aite se afungo maaction aye kuti zvimwe zviri kuitika mudheni mumwe munhu anohurira zvinhu zviri simple kuti pamwe vanhu anotorambirwa zviri simple anorambirwa kusageza anorambirwa kubika ikoko akusagona so musangokomplaina vanhu vechikadzi dzidzai program itomboda kungotiwo next time imboitawo yedu vanhu vechirume mombonyara vanhu vechikadzi true amen zvokwadi ishuwa chaidzo ndimboudza varume chete mumbopedza vakare varume chete vakadzi vakateerera mumbovhara miromo yavo yekuti shwi tombotaurawo vakanyarara kuti vangoramba vachingokomplaina chete all the time no kwete regai kuramba kuchingopulaya mavhiti munotoziva kuti zvamuri kudhambirwa mumba imomo mozvii but hamudi kuzvitaura mota kuti inowangu aihura chaizvo ndakatozonorowa bhiti iroro ndakazodaa ndikarova nechidhina musadaro mashoko makukutu zvakati hapo hazvina kumboningirina time hangu ndayandisira hangu ndaita tombokudza dzimwe nyaya dzakatowanda zvisingaite even ana mhomuzi vedu but aitoita zvedu kuti uzotaura zvawana namhomuzi zvavo kuza zvina kunaka vana namhomuzi yavo chaivo pane nguva yavaitobonetsa nomupana namudhara watebva vachitodai but vakazengwa kuti zonoti apa pachikwadi ndaitobhaiza apa pazvikwadi apa bhaiza apa ndakazodaita mhomuzi wangu aitopengawo zviri kuitwa nenhingirikini vakatombobata mumwe munhu aitodanana nenhingirikini namudhara wangu soso vakaenda kunoita vangu vaipenga kupfuura zviri kuitwa zvitarwa nava vakaenda kunoita tsvina mumba musitting room memukadzi aidanana kuita tsvina neweti ichierera kudai so maona but havana kungofunga pachavo kuti chirombopa kuti murume wangu ahure iye truck driver because mudhara wangu ari truck driver chirombopa kuti truck driver iye ahure chii chandofanira kugadzisa maike so zvinoda kugadziriswa gadzirisai ugadziriswa wada bulesi mukanzowana nablazi nanapamunini vachikuudzai kuti apapo chimboititewo zvakadai chichimbotiraiwo izvozvo zvomusangotara kuti achibereko changu zvakazodai toda kuzodai zvakazodai macomplaints adiwe chimbopananaiwo rudo ndonguva yacho amen thank you ona zvatichaida kuita I'm going to schedule a program because varume vari kubvumira mucomment section varume vari kuti tiri kudawo dare revarume anomaona right saka guys
this is what we are going to do. We are going to organize a show, right, whereby I'll be having 2 phones. And darere varume will come, varume chete, vakadzi will be listening. Varume chera zvichemo zvavo. Andika kubva kunyaya dzemari, kubva panyaya dzekubika idzi. Everything, zvese nyaya dzekushanda, vamwe simbe asati vanhu vaida mushande, but imamugoni kushanda. Andika takateerera, andika then varume vakapedza, vakadzi mopindawo, andika motaura nevarume, toda kusangana pakati. Tichinzwawo kuti chiri kumbonyatso kuitika chii, ndokuti zvigadzirike mukadzi pane varume anditi. Zvechokwadi program iyo makaidaro zvechokwadi sister ikanga even ku 200 views inosvika because varume apa vaneta nekungonzwa side rakadzi vakuti tazota kunge mimi murunongoni side rakadzi vanombonga vambonyarara vambovhara wireless dzavo tombotaura because vamwe vachaona vachikombera hei wangu akuise mari wati muone unotomba mari mukadzi okupa mari yese chindiposha mari yedoroka wati zvinhu zvinongosimudzwa nevanhu vekechikadzi vanhu vanongocreata imwe spirit yokuti kanhu kadiki soka kangokura kangoita chinhu chihombe so tinotoda programu yedu ipapa yekuti vambonyarara takamboitawo kana kuti week kana 2 weeks tichimbotaurawo and then mozovavhurira line tozoitawo kuti iri line ravo ndereyavo vakadzi neredu varume tokweshana ipapo. Yes, good. It's a date. Mangwana, after Muscat, deep Muscat, after my church, let's do it. Got you unable to jukufamba say Sunday Mangwana hati tsurare. Mangwana, varume, models na friends zenyu please. Kana mwene waburenya munoziva runyezo kuna utaura vaya. Pano pakasunguka pano, atitukiwa na chili pana pandipe kufara ndipe kuseka. Huyai navo, vasungukiwa pombonoke. Tinzwe from the horse's mouth kuti chichi kumbonyatso itika mukati medzimbao. Takateerera darere varume. Tozopinda padarere vakadzi. Tozosanganisa show iyi pamwe chete. Tochiona manje kuti zviri kufamba sei. Animaona. Right. Thank you very much hanzvadzi yangu. Hope to see you tomorrow. I like you so much. Ndakufarira ndambokutengera drink. Waya nechokwadi chisingaputse ukama. Okay, maitaba. Alright, sharp. Right. Ane nzeve dzekunzwa anonga mashoko maviri matatu apa. Ane nzeve dzekunzwa atsika mwana uyu atsika magadheni evanhu avakawanda tose guys. Pani paatotsika chete munhu wese tatsikwa hatisi kunakisa edge yake hatina ine edge and asangashara chokwadi icho achitaura tira tisingadika vamwe matiza mukazodikwa kora nasina tikora ngambomira ndozomona chachimunya hanimaona angashitaura chokwadi chinopaka andika pane one aisa comment section ati it seems as if vakadzi vanongoinvesta panyaya dzebonde ko panyaya dzefinance ndopatiri kuti ngatisanganei mangwana. Let's make it a big show tomorrow. Antika tikaita 1 hour darere varume vachipedza topinda part 2 darere vakadzi andi totokurumidza kubika part 3 ndopa muri kusangana mese varume nevakadzi andika mune zvakati tichinyatsonzwisisa hanzi mangwana kubva na 6 tenge tango don't worry Ronald you make sure pane vari kufanira kugaiti mbozo wamo tomorrow it's a date. Hello Kola. Hello Kola. Hello. Yes, muri sei? Hello SIS MELLY. Tamari, alright, hold on. Hanzi na Tamari dziva unomwenda kutengera komenda Tamari yaenda kupiwe komenda Tamari yatiza yaenda kupi futi. Yaende bizvo kam Tamari. Tamari angada kukavira sisi wake kwanza unoendi kutengere. Manje ndichakuiona komenda yaende pina imi ya Tamari. Yesho. Na Tamari nyora futi komenda konoda kuipina so that this mwana uyu auye pa komenda yako ipapo. Thank you for covering up because ataura chokwadi. Akuma, the idea is kana uchiona chakanaka tora chisiri kuitira siya. I always tell you chakanaka tora chakaipa usatore pane mapoints ataura zvakasimba mwana waye ndafarira kuti munhu wechirume ishi naiwana comment right. Anjadzi enda unokomenda pazasi pecomment iyo enda unokomenda pazasi pecomment ya Tamari iyo enda pazasi pecomment iyo unotengerwa drink papapa ndafara because the idea haisi kupusa dzimba dzenyu the idea haisi kuti muchinjanise varume why tichiramba chitsika panyaya idzi toda kuti mugare pavarume as long as usingarohwe usingadi gara pauri papo gara ipapo pauri azvibatsiri kuti nhasi wabva pane murume uyu mangwana waita mumwe mangwana wabvapo waita mumwe kupedza nyika vana choice assorted biscuits andiwaona ninyaya kuti utoza kugadzira chinhu chidiki chidango chigadziriswa animaona right. Hello Kola enderai mberi Kola. Maskerere SIS MELLY. Ndasikera swera sei? Ndasikera kusvikaenda neprogram yemafriends
enderera mberi. Nada kukudzenya yangu yakaitika ndiri kucollege ndanga ndisati ndarorwa shangu. Imbomira, hold on. Mailunga, it's not about varume vakadzi ndovafa kuita work out for manikikiri. Let's face the truth panapa. That's what chokwadi. Vakadzi vakawanda, they are not like you. So that's what chokwadi singaputsukama. They are not like you who is independent, who wakes up in the morning and go to work. Kana who's going for a night shift and vakadzi vamwe vakawanda apa senge vana vaiko zvino. Let me be very specific. Vana vaiko zvino vazhinji nenyaya yemusikadzwa yavanoita umwe apedze chikoro. Andiona asina pedza chikoro kudaro ndikuti kwanoona basa asina pedza chikoro hapana antu achona haasi independent vanomhanyira kuenda kunoroorwa anditi aenda kunoroorwa anditi chichindira mberi nechikoro havadi vana chinozikanwa hapana ndosaka chona kuti chijoki chawandisa andiona people are going to the extent of selling their body parties and because havana pekutangira havana mari pekutangira hana kana chikoro chotatsvage basa anditi radhauro kana aroorwa ngachengetedza imba yake. Even Bible raunoverenga randoverenga inini koma unga kuti munini wangu andika rinoti respect your husband anditi iwo husband nayo ngaikurespect yo ndosaka tati zvino savafa kuita both sides ngatisangane pakati how many times share about varume pano kuti mimi varume dai it works both ways but ukazozvitarisisa vakadzi we've got a lot to lose than varume adona murume anobuda mumba chikusiya nevana 4 iye anoenda asina iwo ndochasara chisafa nevana iye iye anotofuratira kungasina mbovhera akasiya vana iwo ndosara chisafa nevana ivavo iye atorova akunotanga imwe life futi oenda unotanga imwe life nemunhu otafuti vana 3 ofuratira osiya futi handiona varume vanokwanisa kuzvita they've got nothing to lose vakadzi tinokurumidza kupera fast than varume because vakadzi kungobereka kwaunoita kupera murume ane 70 years anogona kuroora ndisatoenda kumwenda mberi kwararoko vakurora tusikana tudikidiki vari kunyanga tusikana tudikidiki nokuti murume hamboperi iwewo paunongonoti 50 years takutocha zvokutsvagirana nokukonekitana varume havachawanikwi easy handiri kuona havachawanikwi easy varume vaya takuita zvokukonekitana even ma40s kune ma30s yaatoza kuona varume takukonektirana but kuvarume it's easy anotongobuda kudai so kamwana kane 20 years anotonyenga saka sometimes ngatitaurei chokwadi kachida kuti batsire vana apa ngatitaurei hazvina basa kuti hanzi imba yake mukadzi ata kudai so as long as she gets to keep imba yake iyoyo agare pano pamwe zingi zigonyera pamwe anomaona zingi zigonyera pamwe ari wenyika haperi abuse ye abuse whether kurowa kana kuti kuita sei as long as you're not being abused chete unobuda and as long as you're not abused chete unobuda but if uri abused if you're not abused anti kune vasingatombozivi kuwedhre murume kutukwa kune vasingatombozivi ruoko rwemurume antika kune vasingatombozivi kutukwa kana mashura kune varume from heaven but mukadzi inenge iri njeru mukadzi inenge iri njeru because murume akanyarira zvese and saka tidzidzise vana kuti chii tidzidzise vana kuti kudii sorry henyu to disappoint you guys nini I'll just stand for the truth chandinobhelieve wanini kuti ndozvinoita antika I would never wanted kuti andite vana 7 anitupa yakasiyana 7 anitupa yakasiyana and I would andingani andika but I'm not saying kuti nini tsoka dzangu dzandakafamba inini vana vanga vatevedzere ndinoti chakanaka ngavatore chaanoona chinomubatsira ngaatore chisingamubatsiri ngaasiye hanomaona but I share my stories kuti vadzidzewo andika ini ndokuudzai wani asa ndakubuda ndirimo asa ndiudzi munhu kuti usabude handiona kana chingosangane zvakadai ichoice yako it's up to you handimaona because hazvikuitire inini I had my reasons ndaive nemareasons angu anditi ivowo munhu anta zvakanaka unotora zvakaipa unosiya ndo chokwadi chiripo otherwise katakagara pano kaend up misleading vana ndikatomisleada vana zvokutodaro chako chako handidi kunyepa handiti kana wafunga kuti iwewo kuda kufamba nebhora chita vana vako 17 vane mitupo yakasiyana you are allowed your life your choice handiti kana wafunga kuti ndigare panapa I want to work through my marriage handiti ndoda kuti vana mai vedu vakachemberera pavarume vavo vakafira pavarume vavo that means it's still possible kuti unogona kufira pamurume 1 kana wakagara zvakanaka kana usinga abused and whether financially emotionally or whatever abuse is abuse unogona kufira ipapo andiwaona kwete zvokuchinja varume kunge masocks nokuti waona umwe akachinja newe wakufira nokuti tichivaza kuti single life iri bo zvokuti saka idai mwana haana chaitigwa chakaipa nemwana womunhu iye ndianotobuda achienda kunohura then we justify that just because mukadzi afa mukuita work out marriage yake no atidaro inini hangu ndakamira ndinoti thank you Twisirai thank you wapedza ndichina mberi enderera mberi kola
taura nyaya yako tichinzwa. Smelly, ndiri college ndakaita mukomana wangu, but mukomana uyu matsanganira ndakaita naye ndakamusanganiswa nemusikana wandaidzidza naye cause mukomana uyu aita masters ini ndiri undergrad. Saka akanditi pane hanzvadzi yangu yakufarira inanga ndisingamuzivi, ndobva azotisanganisa ndopatakatanga kudanana. Saka kwandiri musikana uyu akaita kasatete ndanga ndakutomuti anti ava ndaivaudza zvese zvaitika murelationship. Saka zviri kufamba sei, maenda out kupi, ndichivatsanangurira. Anti ava vakazosvikawo pakurambana nemukomana wavo vaidanana vakarwadziwa, vabva vazoendana nenyaya yavo kune mukomana wangu. Saka handizivi pakunyaradzana apa kana pakudii, vanhu vakabva vatotanga kudanana. Apa chitatato vanhu vangu vakutorungana zvekuroorana. Saka ini handina kuzviziva kuti anti ava kudana nemukomana wangu. Mukomana akazongondipa tumaexcuse, handichakwanisi kuendera mberi, pane zviri kunetsa. Ndakaona kuti ndiri kufosa zvinhu. Vanhu ava vakandibhuloka vari smelly, vakatanga kudanana. Vachidanana daro vakatosvika pakurunga pakuda kuzororana cause mukomana anga kusenza kusaudi. Saka one day ndofunga musikana uyu akazokangana kubhuloka imwe friend yangu paWhatsApp. Ndokuchizoratidzwa mafoto kuona vanhu vatori vese, vanhu vari kufara South Africa kwekwe vanhu vakutodanana. Apa munhu wandaitoti anti cause ndianga akandisanganisa nemukomana wangu. Handina kukwanisa kubvunza kana one wavo Smelly, ndakangosiya nyaya yacho yakadaro. Hapana munhu, fungai munhu munenge maronga zvemaroro, mane madheti, mane zvese, pasira 2 months munozongokudza. Up to now Smelly, hapana munhu akazombonditsanangurira. Saka nyaya muri kutaura inyaya yechokwadi, especially vanhu vanenge vachizviita hanzvadzi dzemurume kana mafriends echisikana nemurume ari very dangerous. Ndonyaya yangu iyi. Amen. Wow. Saka vakazochata here? Havana kuzororana manje cause musikana akazonzi akachita mukomana uyu. Ndakazonge ndakungonzwawo nevanhu kuti musikana uyu akazochitawo mukomana uyu. Saka havana kuzombororana. Ya, takaipa. Musikana achitoriko zvake asati arorwa, but kuti ndigone kutsanangura kana kuti nditaure naye handigoni Smelly. Mukomana ndiye akambotumira friend yake kuti aizokumbira regoro. Ndakati ndazvinzwa inini, nyaya handichadi kuramba ndichitaura nezvayo. Wow. Thank you Muningina. Pakaipa nyaya dzemabhururu idzi. Aiwa shamwarika, especially vananti anta vanozvita nanti. Vasekutrust. Yeah. Ungogarawo uri skeptical unopinda mba mako. And because chandoziva ininika munhu anokusekerera ndiyo anogona kuti hama yako, anogona kuti muroyi wako chaichai. Munhu anokusekerera ndiye anogona kuti muvengi wako chaiko. Andozvona. Inini Smelly ndakatoona masigns but handina kuzvisa musoro. Because akasvika panguva yekuti aiti tikaenda out tisina kumudza, aita mamudzi okana kupopota kuti kwemi mazoenda kumovie kana kuti mazoenda kulunch kana kuti watengerwa chakati siye usina kundudza. Ini ndinda kusanganisa nemunhu siye usiri kutaura zviri kuitika, wakundivharira panze. Kasi inini ndindakaita kuti uziye munhu. But panguva yacho handina kuzosisa musoro, but ndakazozviona nyaya yetika kuti munhu ndofunga angatwa negoro. Thank you very much caller. Thank you. My friends akaipa. Right. Now guys, how many times here me talking nevarume ava nchiti varume vakadzi vandapiwa mari. Unoexpecta kuti mukadzi anzi ngaifana nomwe vakadzi usingamupi mari, unoda kuti mari aiwane kupi? Varume idai vakadzi venyu. How many times? Taura naye mcomment section imomo. How many times panapa ndichiuya ndichimbomira ndichiataka varume ndichitaura kuti nhasi varume vese muchandivenga? How many times? Ngataurei chokwadi. How many times? Mcomment section. How many times? Ndichiuya ndichitaura nevarume chekuti varume mumabedroom vamwe venyu 2 minutes munduzi but don't expect kuti mubamite happiness. Chicha muri kumbotsvaga kumagirlfriend chisiko kuvakadzi venyu. How many times? Ndichiuya panapa ndichitsikana nevarume konzi. How many times?
most of the times handiti I wonder vari kuti sei muchiti vakadzi vashandire dzimba musingatauri zvevarume handisi kuziva kuti live dzandoita munombodzikuta here because ini ndinotondinatsobata kwese ndinobata kwese ndikauya pano ndikati tektek nevakadzi musi iwoyo maita munyama ndinenge ndichita tektek nevakadzi ndikauya ndakati tektek nevarume pano ndinoya ndotektek nevarume handiti ai ndinotomira pachokwadi chaiko both sides because marriage ndekusangana pakati both parties have to compromise. Both parties have to compromise. Relationship. I see one way side. How many times shall I tell me not demand respect? And respect is not demanded, it's end. How many times? So it's not no kuti masangana nasti shara nyaya kuti vakadzi dai so we are always tukutsikirira vakadzi every time kuti vaite work towards their marriages vari matauri nezvavo. That's why I said tomorrow let's have a show. Varume vachiuya andika dare revarume vachipedza dare revakadzi andi vachipedza vakadzi divilish mose pakati because marriage ndeye vanhu two marriage aise munhu one anomona saka handisi kuziva mucomment section vari kutaura kuti vakadzi vanoramba vachingonzi varume ngavakadzi ngavashandire varume vakadzi vashandire varume vazvizodai tinotaura zvese. I always say about both parties dzokerai bheki muchisa mavidhio zangu patishaura nyaya dzakadai muone kuti mumwe musinenge yakatomira iri yevarume anomaona but ndozonyanya kutsikirira kuvakadzi nekutoona kutika kuvakadzi kwedu kazhinji kachonaka zviri kunyanya kutika zvakaoma based from experience inoya kuseruko varume vashoma vanouya varume kwandiri nini but vakawanda vakadzi vanouya nyaya kumoti handizokwanisa kuti dzimwe dzichikumbidzwa dzisauye palive handikwanisi kuzounza panapa dei maizvidzwa zvinoitika kuseruko ini kana ndikataura chinhu ichitotaura based on zvimwe ndosaka muchiona muchiti SIS MELLY munofarira lala ndinoda kupinda muma2th hour ndoda kunyatsoziva I want to get to understand what is happening mulife yema2k hanomaona kana kuri kumujolo ndinotofara navo nditoseka navo I want them to feel at home imoti SIS MELLY anodzifarira nyaya idzi yes ndodzifarira because I want to be in their shoes kuti ndigone kuuya mangwana ndichitaura zvinhu zvokuti vana vati asimaya vanopenga I need to be with them, I need to play with them, I need to be in their boots and understand kuti chichi kuitika mazano kumujolo kumaarea kwavoko hanimona regai chinzwe. Oh okay right, let's get to here. Hanzi tiri kuhurana niko handiti is the same one as you indava muchida sympathy me handiti munoona. Hello, Auntie, I'm returning the call. Masquera say. You know, it's very unfortunate. But we always talk about 95% SIS MELLY is we are talking about Anababu. Talk about Anababu is okay. But talk about parts, we feel like it is I don't know why it is like that. Can I show you why should we see that when we are talking about Wakati, or when we are talking about Wakati, but let's be fair, guys. Wakati is also let's be fair. Kana tine zvatiri kutadza zvataubada zvatawo ngatiteerereiwo katikaiwo varume mangwana ati taimi yekuti vagotaurana zviri pamwoyo wavo hanzi panodzidziswa teerera pane chimwe inodaro kuti panodzidziswa panorayirwa mwana washo muranda teerera kumwe teerera ngatimboteerera timbosiya zvaanako ivo varume kuti vakurira kuti chii. Do you know what I'm doing? But we can learn a lot from him. Kura zvireve kuti yoziva steri kana vadikiraya vanogona kutoti kutaura zvinhu zvine mafacts zvokuti tinotonyatsodzwa chaizvo. Saka let's give them a chance if they want to talk and hear what they want to say. Ndizvozvo. Tomirira mangwana toona, but I'm so great if men are willing to come and speak on the platform. It's good. It's good. They are shut down by us vakadzi. So they are shut down and they are not willing to talk. But
Auntie, phone I'm not sure what's wrong with your phone. But you must have a speaker here. Must move over a speaker. Oh, you are discover speaker. No, I'm saying, let's give them a chance and hear them out. Probably, Chokwadi. You never know. Chokwadi. Thank you, Auntie. It's chokwadi. So many of women, us women, don't want to hear. Don't abuse women, but how many times are we abusing men? And we are abusing these men, but no one stands for them. And it's okay when we are busy talking about them. Every day. That's abuse. It's abuse. No one talks about them, about it, and it's okay. But when you talk about we are being abused. Come on, guys. Come on. But we are always defensive. We want to always be on the right side. Does it mean that Tina will partner wrong? No, we should also know that we are never feelings. So I think it's a abuse. Mama, what you got your abuse? Do you know what I don't know that I want to put the bomb? But Timano Kada Matombo, you know, glass house, glass house. Funny, and if one happens we man chose. All right. Can you drop? Right. Hello, eh? Yeah, sister. Eh. Yeah, didn't come on and got Eh, Dakona. Eh. Yandataza and I send a personal account young. I think that your bro, I did not page around, but I did not assume. One was the Kutawa Nini, the only Green one that does a comment up personal account. Yen Kirkinia Paniginia Matumira Yaman Panamba. Exactly, Papa Nemuka, Zanga, Nigina, and I would like a but. Phone and Saka iPhone, so so when I turn a video, so and so once we share right now goes in Paita. So then I'm doing what Tatenda Kandawashika. Mono kids a profile. Tatenda Kandawashika. Yeah. Right, you're right, Tatenda Kandawashika, guys. Tatenda Kandawashika. Mutozo Patama. Tatenda. Ndasenda ku WhatsApp kwenyu vanongoona mukomana so aiwa waisa pa WhatsApp ipi pa WhatsApp yari kufona yoyo haisiri yo WhatsApp yangu yoyo iyi number inoshandiswa pa live chete vanhu kufona ndine ukaenda pa front page pane number chaidzo unozoona ipapa. Alright sharp. Okay sharp. Right. So inichandinokumbira vedu vevadikadika kuvarume nekuvakadzi ngatibatsirikanei anditi ngatibatsirikanei izvozvi next week tinenge tiri kuhondo so fikiri noya tikuenda kuhondo handisanda kutaura ngu nyaya iyi tichaitaura kana tasodera mudhuze hanimona tiri kuenda kuhondo ndine mwana ari kubva kukapa uko kwandichange ndakasungawo bhutsuwo ndakatopfekawo majombo ndosunga bhutsu muchi wacho ndotsvaka mamonya kune kwatichainda mwana yaatouya kwatichainda matukeyai handikuta nezvawai muchaona palive handitiri palive muchaona palive hanimona kuhondo kwatikuenda kune imwe nzvimbo kwatikuenda mwana yatokwira kubva kucape town indobvawo kuno tonosangana kwatonosanganako toenda kuhondo handimaona. But that's what we are always doing mailunga kana tichitaura nyaya kuti one day tinobata varume one day tobata vakadzi zvinoreva kuti tikureva kuti imba ndeyevanhu tu varume gadzirisikai vakadzi gadzirisikai imba inomira. That's what we are saying musi patouya chiti varume taitai so handiti vakadzi taita so handiti varume nevakadzisa rume reje imba inovakwa nevanhu tu vanozvizi. I always have these teachings pano pasina zvokuedha makola izvi ndiri one takagara kudai
ndichitaura nyaya yemarriage yemumba kuti mumba munomiswa sei, zvinofamba sei, kuti marriage ifambe zvakanaka mumba umu, kubva pacommunication kusvika pakupedzisira vese ndichitaura navo. It's not something chekuti hanzi havataugwi navo vese. Ndofanira kumbomisa malive angu, ask comment section kana kuti go back and check kumalive uchamaona pekuti vanenge vachiti ed ndoti handisi kuedha munhu, ndanguya kuti nditaure nei, anoona. So handina sada notora nditomira pakati, because chandiri kuzama kuita kubatsira dzimba dzevana ava. Dzimba dzevana ava ndo dzandiri kuzama kubatsira. Anditi kuti pavari kupindawo kana zvichiitawo semurume nemukadzi vatsiurike. Ndine macouples mailunga hobo vari mumcomment section umu, varume nevakadzi vandinotaura navo, they know dzimba dzavo dzakatomira, dzimba dzavo dzakatomira. Ende ukatarisa inonzi zvinhu zvaunenge vachirwira kuti svika pakuti murume anditi ndichadi, mukadzi wati nda kubuda uka, chinhu chisina kana nebasa rese, chisina kana nebasa rese, chichadotoputsa imbai vouyavo ndovapa mukana chitaura itiwe mukadzi waropodza baba taura itinzwe waopodza takuchitanga manje kutaura. Bvunzai andiselina ndosimbo director mawe mandikiri makapuzi kuti ende kwasa andiselina ndinotono yakawanda panguva yana ndisukwanza imese vakudzei anti mashona. Saka ndo nyaya inenge iripo. Ndinini chishuwo changu chekuti kana wapinda mumba mako kana ugere zvakanaka gara ipapo. Maproblems anouya zvese nemurume wacho kubva kuvarume kana kuvakadzi maorotawanano yenyu andika chembedzanai semachembedzerano akaitawo vana baba venyu nanamai venyu. Anditi as long as musiri kurovana musiri kushautukana muchidini, please garai ipapo muwirirane mutaurirane. Vana ava vazive kuti chinonzi marriage chiko zvino zvindoga ndichitaura kuti anongobva kuchikoro akasangana nemukomana wekuchikoro otongonyengwa otongonzi bebhitizira uya kana tita mimba kutoenda ambogara pasi nemwana akamudza what to expect and what not to expect marriage. Hapana, mukomana wacho nawo naiyewo andikanga ari kucollege ambogara naye akamudza kuti watora mukadzi wakutanga marriage andiwaona marriage mumba muchisanangani zvakadai vachiti tigare tese. Vana vanenge vachifunga kuti everything is going to be rosy semadandirana navo vanenge vachita kunzo kwa mukomana nemusikana ndozvavanenge vachifunga kuti kunokontinya kunoita mumba of which vangu vemumba vakumuka vese every day mumba muyamyaka zvinotozochinja pamberi apo, zvinotozochinja manje. They can't stand the heat anymore. Panenge patove nechimwana kana nezvivana zviviri andimaona. So we need to tell them panapa pa se ndikiri tisatove vana tete vachona, tisa vana tete vana mai vana sisi vacho vana for them to trust us achiya nenyaya dzavo vari macouples kutoziva kuti kumba maybe akutoendeki. Unozati sometimes we feel comfortable in sharing to a person asingatokuzivi nyaya dzako than kune hama yako, because hama yako inogona kususira family yese yaudza komboni rose kuti ndo zviri kuitika. Anomaona komboni yose kuti kupinda zodedzwa nemwana waningizve hama yako, but sisimeni vachazoya chitaura nyaya yekuti mufunge Eunice akazodai kuna ani ane basa na Eunice, anoziva Eunice wacho ndiani, kuna ani andobvunza kuti ndiani kwamutaura nezvake because atomuziva anei naye. Andimaona. So ndo zvakachida kuti chidi tingoti tionesanewo. Kasi anyway, let's prepare for a show ya tomorrow. Andika for show ya mangwana mwana yagona zvokuti du anditi because aita kuti tive open up tidedze au call vana brother sebelebe vana mkomanda kuti dewa andika vauye sevarume dedzai varume vese andika inini ndoda kudedza Father Diaries vachangofona apa seguest sezvinongoitawo mamacolas and vachafona vanenge vari kupa show andika ini ndichangoziva voice kuti ndivo vari kufona. Vanhu vese ngavatave free kutaura kana zviita mangwana taurai nevafona ine katite show ine varume venyu guys, garai paside nevarume venyu. Anomaona garai paside nevarume venyu mangwana ishow yekuti tenge chida kuita kudzikisa gejo kupinda mukati medzimba yeumwe nemumwe tose ngatipinde mukati medzimba dzedu, whether wakarogwa nemuzimbabweni kana wakarogwa nemunhu wokunyika ipi. Andimaona marriage guys, hatidi kunyeperana. Marriage whether une murungu une marriage pane masirian standards anotarisa kugone varungu kwaunenge wakarorwa ikoko, kana ari muNigerian pane masirian standards anotarisa kugone maNigerians ikoko kuti mukadzi wangu zvakadai. Animaona. Saka ndizvatiri kuda kuti mangwana vanhu vese ngavauye vakasununguka, vanhu kadzi ndokumbirawo vaningi vangu kune madzikoma angu mangwana garai pasi nevarume ava andika we don't need to know kuti murume wako atidi kuziva kuti murume wanhingiso,
Tungoda out input yavo chete. We want their input panyaya inenge ichiitika kuti zviri kufamba sei. Hanomona, vachitaurawo zvichemo zvakuti vakadzi dei manga madai, dei manga madai. Nzira yemarriage, nzira inonzi marriage ine minzwa, ine matombo, ine mvura, ine paving zvakare. Hanomona. Saka kana uri paving tinoti aiwa Mwari vakuitira zvakanaka zvishamiso. Varamba vachikuitira zvakanaka. Anditi koita vanenge vari muminzwawo, vanenge vachida kuti tinobogwa minzwa yekubviswa mupangara iyoyo. Koitawo vanenge vari muchando, vanenge vachida kupfekedzwa masokisi kuti makumbo iwayo adziye. Anomaona, marriage inouya nepakasiyana siyana. Nzira yacho yemarriage inorema, ine makomo kudai, ma-ups and down. Nasi muri muhappy mood zvekudaro, mangwana fundumwa, makafundumwarirana. Marriage. Toita sei kuti dzimba dzevana dzimire? Twitter said, should we stop talking about these things now because maybe others won't be happy? Should we just continue? Saka chero uri single, you can come. Unororwa mangwana one day. Andiga, uchaita imba yako. Hello? Andazi muri sei? Mushe kuri sei? Kuno kuri boze kuti. Aiwa tafara zvekuti pamatudza kuti mangwana varume tombonyanza pfeka mabhachi anodziya ka. Aiwa tafara. Anditi. Yeah, because sometimes unoona kuti ukwanise kusolve solution ka. Unge watsvaga pane dambudziko nekuti kana vakadzi vanenge vachingochema varume tisingatauri ka. Dambudziko racho harikwanisi kuita sei? Kugadzirika. Richionekwa kunze rinofamba sei? Handimazona. Because sometimes I want to kutenda ine maprogram amunoita. Because vamwe vanaka vakangotiza vasina anatete vakavaraira. Vakangokuru ikoko obva atongobvawo paakangoona kuti akutokwanisa kutonzonda kudaka nenonda udawo nekutotizira havasi kudzidziswa vana vanozongoti blamewo zvekuti vanzi ana bhangu vakadika. But sometimes unongoitoona kuti mhedzi acho kutsvaga relief kuda kuchiita varume kwe. Kutotsvaga relief chaichayo kwaiva mukonaro haisingori nyangoti varume toda kuhura ka. Izvozvo. But nyaya dzacho dzakama munoona zvakafanana like SIS MELLY zvataurwa nemunin'ina wangu anga achitaura hatambonyasiyana boys like years 27 inenge 29 hautu yasame age. Mona kuti zvinoitika ndezvekuti unobva kubasa handitika kubasa wangoine mastress wangoisangana nawo ikoko handiti so kumba kwako ndonzvimbo yekuti unononozororera handitika kuna someone kuti kana wabva wangoine mastress auinaye iye anokupa peace of mind handiti Izvozvo. but instead yekuti kumba kuite peace of mind handiti kune ground rekarate ikoti room. Sikisai. Saka zvazvinge munoona mukufamba umu vamwe tinoshandisa motikari vamwe toshandisa mataxi handi munoona handika ndomukusangana munoita chi vanhu handi munoona so mukusangana kwavanoita manje murume uchitaura nemunhu kada kudza zvoita varume zvavanoita manje unotaura nemunhu nyaya handitika uvaona but madairiro ari kuitwa nyaya nemunhu nemadairiro anoitwa kwangu zvakaita sei zvakasiyana handiti po vangonzi rega timboisa katry handimazvona so mukuisa try iya yamanje ka mangwana ndichapeya evisit takuti haishamwari ishamwari amangwana chie ndichikuona ndatoenda kumba kwegirlfriend ndienda handimaona ndaenda kumba welcome yandinopiwa muna chinhu chatinotanga kuita manje chinhu wacho toda kudza chokwadi pavarume chisimbo chekuwandana kana varume vazhinji mukomani section vanoziva kwandaenda uko varume tinokombei handiti kuti alright ndasvika panapa yesu wauya ndauya ndimadapiwa kapi yemvura handitika mumwoyo mupfungwa mu ndiri kutomaka bhuku tora ndikasvika kumba inini ndosvika kuti akabvisa bhuti dzangu ndigadze masokisi ndikasiya dziri padhoo ndichatukwa handitika ndinotukaudza patseke murume mukuru anosiya kanda bhutsi pamusiwo watazazva kuti bhutsi dzinorongedzwa kupi munoona kuti kuna vamwe varume vasingakwanisi kutaura handiti but vanozongopa decision yekuti kubuda mumba memunhu ndokuri chi kuri ibest handiti maona handitika kwandaenda uko kufrendi uko ndasvika uko ndapiwa
ndotanzi ko wadiwa kabvisa bhutsu wapfeka masocks nekuti makumbo karamba wakapfeka bhutsu anorwadza woflashigwa nemvura inopisa but kwangu muko izvo zvaakuita sei hakuna handirimaona ndovananzi manga madya here handitika kuti maya handazongosangonzi aorati achirega ndikupe riri drink chete kana mamabva madya handiti uko kumba kwini handinzwaro ndotosvika pakubvunza kuti ko hamusati mabika here handiti munhu anenge aripo ari pafoni anzanzi zvanhasi ngatichigumirai pano tiri kuida show iyi mangwana mukapedza mafacts mangwana tozodii itekuma 6 right maybe tikatanga kana kuti I don't know guys time iri bonde ipi kuti chida kuti tenge tabikira futi kavari mawachona kuita kuti vazonyatsogara vakasununguka andimaona inini kuchechi ndisiso hedu kuchechi kwedu todzoka kuma 2233 chetadzoka saka handizivi vamwe handizivi but sande moenda kumabasa hereni sande atendeka kumabasa kabhati vakadzi vacho kavanga vasingabatiki vachingomhanya vachikoreta zvikwereti okay alright 6 o'clock munhu wese anenge alright hanzi 6 is fine ndizvo here guys time muri kuiona sei time muri kuti kudi hanzi masikati na6 magetsi anoenda alright toda time yekuti Monday kumabasa guys saka toda time yekubhalansisa toda time yekuti bhalansisa Monday kumabasa saka we need time yekuti vanhu vazokwanisa kudi tikapedza time iripo vanhu vaende kunovata nguva iripo vanofuma vachienda kumabasa alright tiri pana sekuru anamufundisi zvese timbovaonesa vanhu zvimwe zvacho zvanyanya alright saka I think alright no ayo 8 aite because vanhu vanenge vachienda kumabasa nemusi wenhingikiri nemusi weMonday saka at least tikauya panapa tikarova about 2 hours tikati 6 7 8 vanhu vanenge vachienda nodi kunorara Monday kumabasa saka I think 6 iripo 8 tobva tapedza alright advance thank you very much hoping to see you tomorrow tochiputisa aiwa totochiputisa ndini kuona kutotanga mangwana acho handitika aiwa pakanaka mupa maudza vakadzi venyu vana mainini kuti hanzi vagare masazokukwenyai kana muri mosachikukwenyai kuti iwe tetsingaziya tiri kuziva kuti uyu murume wanhingi uyu murume wanhingi tongoda chete input yenyu mushow aiwa ina ndatomobata mhuno kavaripo pa aiwa munhu handibati tete vatori pavo mainini muri right here mainini varikutoseka pindurai muri right here mainini mangwana chimuti chiri kwenyu aiwa pakanaka saka we can't wait tomorrow 6 bo zvekuti thank you very much guys marara bo handiti iri bo sisi aiwa mangwana 6 o'clock bo zvekuti ndakaropfeka mabhachi anodziya alright sharp hapana kumira mushe handimanzwa hanzi 6 tomorrow panenge pasina kumira mushe handimanzwa saka right guys zvanhasi let's call it tonight tosangana mangwana take me tomorrow my diaries I'm not getting any questions this sorry why not imbo ungaita seko handizivi kuti ungaita seko imbo visa sisimeli diaries life imbo ivisa handika wozolika futi nonhle inogona inozokubva yakupana imbo ivisa wolika futi andiona ndo mapatience mangwana ndo pamunenge muchizvitaura izvozvizvi mangwana ndo patiti chinyatsonzwa kuti how far and saka guys please do me a favor anzi bad teaching why you cheat because you are weak. Your weakness has nothing to do with your wife. Zim men must learn to be accountable for their bed I don't know. We cannot atingafadza munhu wese pamajority pavanhu vese vari panapa atingagonofadza munhu wese. Chatakuziva if it's bad teaching, then you my sister can stop watching this and then you come panenge pane live yaunona kuti apari kudzidziswa zvinhu zviripo. Let it be edu isusu madofo tinenge tine bad teaching. We cannot teach zvinhu zviri correct. Aniti mangwana mumboshaikwa zvenyu my sister then mozouya panenge pane yamunofarira. Isusu nemachirega timboti famba nemadofo isusu madofo rega timbofambawo nemamwe madofo titrai kumbodi kuti timbomisa timboita zvekuita but from what I know dzimba dzakawanda dzamira pano padiaries dzamira pano nekuda this bad teaching dzimba dzakawanda dzamira nekuda this bad teaching dzamira. So I'm proud to say
dzimba dzakanda tatodzimisawo neyoyi bed teaching iyoyi dzakatowanda dzakatomira hobho mucompensation ngavakudzei vacho vavanziswa nemadofa kuti dzimba dzedu shuwa dzakatomira nekuda kwamai vava anomaona. So guys, atiblock aiwa Fatima, we don't block, let them stay and see. Andika let them stay and see kuti vanhu vari kutongoendera mberi ende marriage dziri kutongobatana chaizvozvo. Vakadzi dzavo indavo kune vakadzidza anditi vanhu zvichingodaro. So ngatisangane mangwana toona tichi zviri kufamba sei, tonzwa kuti zviri kudii, panokorektwawo tichikorektwawo patinova varume muchiteererawo zvongoda both ways tose kuti todi topanana nzeve. Andika tapanana nzeve tonogadzirisa patinokanganisa tomboona kuti wanza mnanzwa comment yake, alright sorry maybe handina kunyatsodzwisisa comment, maybe handanyatsodzwisisa comment, sorry. Then mangwana tinoona tichi zviri kufamba seanzi mai panashe ndiani, mai munashe variko vachiri kubasa. Hasani ndanzobva kuna baba munashe kuti vari kuroora kunorora. Zvino nai mini ngaramba nchibvunza kuti ko mari kuroora haufa hazviitika, mukadzi ndewavo. Kana varongedza chatiudza ini kuti ndicharamba chingwafonda nai miko haufa, mukadzi ari kubasa kushandira. Kana vazoti vashungadza mari vachangoya sekudza kwavakatita vachachitiudza kuti ndawana mariya. Kana vasina chitongonyararawo anomaona, tongonyararawo tione kuti zviri kufamba sei anditi. So I think maybe tomboteerera mangwana kana tine vabereki vanenge vachikwanisa kuvepo vaonewo kuti ameno vana ava vanoda kuudziwa, ameno handiziviwo, ameno handizivi, but mukatarisa tumazera pari kunetsa, panonetsa. Right guys, morora zvakanaka, God bless you. Hapana anaevidwe tisati tainda, hanzi I'm not getting no right. All right, Baba J, I apologize for that one. I did not, and now maybe I misunderstood. Maybe I misunderstood. And you got the comment. Because remember, my ilunga tajera kungo attack on comment section. We are attacked left, right, and center. Saka takuti wa attack back masvan. Ukona wa attack wa neunu attackao. And you waona. Note nga singa kwa attack chukutuka. Saka wa utukio but nungu taorojo. Nungu chungu taoro. We are used to that. But anyway, this one now, I'm sorry, my sister. I think I misunderstood the comment yako. I'm very, very sorry. Sorry. And please pardon me. Right. Takuinda. Asisati ndaenda wedwe kumbotengera zvanhu 3 matickets yaiti vari kuchemako. Toda kugadzirira ramangwana. Aiwa tibvisiri munhu roora atiti izvozvo. Prophet avapo vari kurufu, tichataura navo todzoti pakati pevhiki vanenge vari no, thank you Gino. Sorry my sister. Sorry my sister, please pardon me. Sorry, I misunderstood the comment. Sorry my sister. Sorry. Anozati sitira nekungwatakwa saka tarushera kuti sino comment inogona ngoya chingoti ataka anytime. Kuti ngochingo atakwa even pasina wona matoka na angry face. No, that's the attack yana chitara yoyi. Nokuti hapana chiva pambotu kwa munhu ari kutongozvikandira ma-angry face ake asari pana saruka nama-angry uri pana asiri kukanda ma-angry face asiri kutitarisa anona. Saka sometimes mazana tangu atakawo bheki tichidarika nongosenda mwayawo ndoinda nokuti tinongomwayiwa daily handitiona. But anyway, aisinyaya vedu ndokumbirawo zvinhu vamungonongawo 5 chat just 5 people 5 people vadangowedzegwawo kuti function. Just support the function guys, support the function. Just support the function in Cape Town. Support the function. Only 5 people. Hanzo asina zvigumwe chimbomira ega. Iri zvigumwe ndekuchokwadi ere kuti ingori saying kutendera. Ndizve sure ere zvienda zona kwa anenzeve zvinenge zvikunyeba izvo. Amen. Tichaona kana vari kwakabvisa zvigumwe zvacho. Tikaona nasina chigumwe toda kutoziva chigumwe chake chakaindepi ko zvino. Tenda toziva. Saka rikaitione only 5 tickets only. Pano wedu support me. All right, 5 people to just support the program. It's our program. Support us as your sister. Support us. Just 5. Vandangowedzegwa chete. Kangonongo wako pani vari komenda ngoti ndanongo wangu usho. Hanzi family meeting mangwana 6. Aiwa family meeting tetiripo na 6 mangwana. Timbona kuti aufa. Family meeting tetiripo. Hanzi true support. Ndai yako sure. Support, just support. It's support chat. It's just support. It's support dzavandi vemese vanoti tukaya. Kwanzi kuspraya kumeso moyenda yenyu.
spray yachizvenai hanzi smell and ini nangu akapera Olivia iko zvino zvandichina ndifanira kutanga ndatombomata applyer futi inini handichina iko zvino akapera angu makadhi akapera iko zvino zvandina mambo hanzi ndingatinyadzei uya ndikuedhei muzvitauriri hanzi mukutengesa SIS MELLY aiwa inini ndinotengesa